Sakaita. Hi guys, hello guys. Hey guys, how are you guys? Hi guys, muri say my daddies, uyai pano, my daddies nanda kusuwayo. Uyai pano. Bedu wendi wire woti siwaskana wona inda kadzoka kunamo. Guys. Wona icho ndakuizatisi guys, kuizatisi wona yo guys. Wona yekuti ndakadzoka kuya kusina kana mafaro guys. Kuya mai mwana kuya kwako andakatodzoka guys zvakaoma. Guys kusina chikafu chisinganaki kuya ndo kwandave zvinhu zvacho zvakangooma sevasikana chemai oneni vasikana farajo iro iwe right guys muri sei henyu Hesilia Hesi Memory Carol Queen B how are you Dei Peruteno zviri sei machuma magolide hanzi makafamba bho ndakafamba bho koti kunombonakidza kuno zvimwe wangu kungo Africa uri ngogwadziwa apa kuri kutonhora guys kwaipfira identi then dzinoda kuti denti rifigwe na Desi ende zvinogwadza zvako Karo iwe 2 minutes kungodai nekudzoka usina kumbonyatsa kunakirwa mai mwana paka Africa pakati ku Africa pano fire sei guys hanzi apo Hesi ndadatadza kudana sara kweni sara chodatadza kuti dana ada kumhorosa ndakamba mushe dhimebi kuti kusuwa imufunge vasikana Hesi sisimave sisimave zvakoma zvindiri kuchema nhamo chaiyo serugare kungoidere 2 minutes nokudzoka pamanakidziranda Africa ndakadzoka ndisingadi guys sisimave zvakaoma apa usvika kuno kuchando kuri kuchando kutonhora chando chatanga kuri kuchema kuri kudimu Hesi Lulu ndakarelaxa mwanangu apa Africa kwainakidza sei Lulu kwainakidza sei ku Africa kuri shuwa zvakadikana unodzoka usingadi mai mwana asi kwa makadzoka ndakashewa time kurukwa email ndakashewa time kurukwa kutoshaya time chakuti ndanditoda kutorukwa munhu ndakati disappointment ndakatadza kuti nanorukwa kushewa time chaiko muso kuti ndichidzoka kudai ndakazoti rega ndichidai ndakuita mamwe unozati kana vanhu vanenge achimbokutsvaga kakuona kudai ka avachatokusii pane vamwe vanhu vaitonditsvaga kuHarare kukoko mamwe macompanies akavunga akatondimirira mai mwana uchati unorukwa nguvai kumba kuna appreciate kava kani sisimave kumba ndozvo hanzi dzokai December manje December nditori pabasa wangu birthday rangu nditori pa graft birthday ndodzoka next year handiti madairies pane zvari kukubikirai paHarare hanzi I loved you natural hair Lulu natural hair yanga yakanaka but unoziva iwewe munyaya dzemashifted unoziva uchimuka makuseni uchida kudiwa natural hair inotsa kumenjenaka uchika kuti uminde nemunatural hair gozobuda kudai zvinenge zvaito stress aito stress ndisadai ndagara kandarukwa mabhanzi pepa ndozongopfeka wig apa saka wig ndakati no for change rega ndi relax ndakarelaxa ndikona randibhowa ndogera bvudzi rangu hatitani kukura zvaro ndikona randibhowa ndandishota ndongogera ndototanga kuti but harimboningiriri ini ndinenge ndine machemicals aikuti bvudzi risimbe bvudzi risadambuke but takatangondibhowa ndinotogera iko ndinorinenge raiza nona ndikada ngorisunga ndotongosunga kusendikanonoka ndongosunga ndotorova pasi zvinori yari yarainetsa kumaintaina natural yakanaka but nonetsa kumaintaina guys
inonetsa kumaintaina. Chazoidzokorudza zvangu kumberi uko natural hair yacho, but inonetsa kumaintaina. Muri sei kuvasikana, muri sei vedu way, I hope you are all okay. Takusiyai zvakanaka tikadzoka muri pamwe chete. Andika guys, nyaya iyi yada kuti timbotaura nhasi ndakanga ndichiitira nemwoyo guys, ichiitika ndiri muroad guys, ndichiitika ndiri muroads. Yesterday ndaiva right zvavo, ndikati ndinoda kuitaura nyaya iyi timbotaunganawo timboisa 2 cents dzedu. Ndakamboteerera vamwe vanhu ndichifamba vachiisawo ma-analysis avo, tichifamba tichienda. Yesi Susan yapera here jet lag, yapera here jet lag. Susan mudomu wangu ndakaenda naye, takaenda tese kuAfrica tikadzoka tese takaparadzana nesuro achinda kumba kwake ndishuya kuno. Saka guys, toda kungoti mumwe nomumwe hanzi natural hair ita aiwa Teresa natural hair takatoibvisa, inonetsa kumaintaina natural hair. Iro ranza ndatanga kurikana, ndatanga kunyazo restyle nokuti di ucharoona uchari emva zvako kana taka kuristyle. Handiti asati ndambodi ndichine jet lag, saka handina chanamborita, nangori kama chete nangori dai abva nangusina nazvo. Anoona plus nambe ndiri mugarden mangu zvimuriwo zvangu zvakura wena zvazvichitoita, saka nchimbozvigadzirisa hanimaona. Saka nyatsokuzoka mangu guys. Vanhu vari team UK vari munhu vedu we sezvamunongoziva kuti ndofamba nezipika zina Grace makadzokera muzvakura sebe. Hesili kurasembe nasinga kwanti kusvika, taida kusvika but baada kusvika kumba kuti tatanga kudzwa kunzi mufa kusama iwo mobhuka kana mune zvamoda kuona topa appointment nari kumba kwenyu kuti mukwanise kusvika. So it was a process plus papasina zvapo any consent, vatangoti tichasvikisure katidzokere vatangori vaute plus pataida kuya kurasembe kuno taida kuya naye akabva shaikirwa namai vake akabva shaikirwa namai vake ndobva atoenda kumusha. Saka ndiye unotafa kuti tuye naye netransport yake takabva tangosiyana nazvo. Tichauya next time. How guys, team UK, support my business guys. Takupinda muchando chauya ndine ma-oils angu satapinda munyaya. Ndine ma-oils angu akasiyana aya ma-oils andika ma-oils ekuti munhu auparuki, anditi munhu auparuki sezvo tichangobuda musama andika togadzira skin yedu zvakanaka body yese zvairi tichibvisawo tumavara black and stuff. Animaona ma-oils tinawo, anditi maona ma-oils tinawo aya, anditi tinawo ma-oils 100% kukugadzira zvakanaka. Anditika toitazve iyi yedu iyi, handiti ndakamboitengesa pana pasitire pamwe munoiziva, handisi function yekuziviriko uchimani. I'll tell you in time hana, so that tichaenda takawanda. I'll tell you very busy kuronga, but next year then chazotaura nguva iripo, because it's going to be a big event yekuZimbabwe. It's going to be a very big event. Tikuda kutanga yedu inonzi Diaries Movement paZimbabwe apa. Anomaona muchazoudzwa more like Duke and Slay, but inenge isiri Duke and Slay. Andichimaona tikuda kucheka kedu kamwe ka brand, so asikane kane ma artist wakachira akane karipo muchaona kari kutanga kuronga izvozvo. Hanza msidayo huya akoti ndai undibatsire huya. Saka iyi molato guys, iyi molato oil, molato oil munoziva guys, unochuka, inochukisa molato oil, inochuka zvakare ichikubvisa mavara eblack, andika ichikubvisa mavara eblack, inogadzira zvakare skin, andika kune vaya vakamboita tuma injury vane ma pigmentation mumuviri stuff like that. Molato oil iyi guys iripo, molato oil iyi guys muita muchisapotawo, andika muita muchisapotawo. Iyi turmeric oil guys, iyi turmeric oil turmeric oil guys, turmeric kune vanoziva, you know the benefits of turmeric guys, you know, but this is a body one. Andika iyi ndo yeface ishi, iyi ndo yeface serum iye turmeric ishi, iyi ndo yebody, iyi ndo yeface. And murikona saka iyi you buy for the body, iyi face serum ye turmeric. Hanza only in UK, yes, only in UK. Nekuna na dzimwe nyika dzekuno ku Europe nokuti ndinotumira, andika ndinototumira nekune dzimwe nyika dzekuno kunze kuna na Netherlands, Poland, America kutogara chitumira. Turmeric uyabvanira nation yezo. Turmeric handisi tingati turmeric as in TU kwete CHU. Turmeric oil antika guys. Vanoda nesipo yacho munawo here. Yes. Vanoda nesipo yacho turmeric. Turmeric is an organic soap guys.
Turmeric is an organic soap, very organic. Haisi processed, haina chi. Andika, vane mavara kumeso, vanonetsekana ne acne kumeso, ndine sipo 2 the acne. But uchitanga, andika, uchitanga kubvisa. Anditi, do not advise to use the turmeric soap, andika, or use the kumeso, or use the turmeric serum yachona. Anditi, kana wa clear kumeso kwako, then you use the other soap yandinayo. Andimona, then you use iyo soap yandinayo nemafuta, kana chida edima angu mafuta anti aya antinogadzira. That's okay, or use zvakadaro just to maintain that skin ichingoenda yakadaro. Andimona. Ndinotumira kwese Cecilia. Kana ndichitumira kunze kwenyika, that means muno mulesta apa. Pasera apa ndinotumira. Atoona. Ndokutumira. But guys, mutogirambira ndizuti ndakamboita problem ne post office kune client one client chat. Pamwe pesa apa ndinotumira every week sitotumira mafuta akawanda tozikama pa post office about vauya vanhu vaya. Andimona. But ipapa pano chakaitika kutumira mafuta kuda mama address era meno. Guys, ndakata loss ndakatumira munhu pekutanga anyway akaisa iPhone officer L ndobvaisa kanika I saka takadi we thought it maybe zvaenda ku wrong address. Hanimona ndobva ndichana kusvika mafuta because mafuta anongota 2 days kusvika ndikati chaitika akapedza 2 weeks ndobva ndatotrace ku post office zvikanzi isati sikuza pamwe kudani ngakarasika munhu vakuisa return address tasina kuisa return address ndobva ndati kase customer ndikati alright apa yakati first customer yaraigwa nemwe munhu kunzi meso wangu ndiri kuzora mafuta simeli inda kuna simeli first customer ndati zvinondodini ndati alright sezvo iri post office tireka ndikompensate ndakompensate guys ndatumira mafuta ndikati zvikanzi pamwe kuda vakashandisa vakaona uju chidiki chindii ameno nikikiri ndikachitora zvakanaka tinotumira futi ndati losi ndatora iwe kuda kufadza customer guys ndanotumira mafuta angasviki guys h2 guys mafuta angasviki customer dzimwe haidzinzwisisa ndimonoziva guys customer yauya zvikanzi mafuta angu andakaendekati but tracking number ndakakupa tracking number ndinokupa handiti kuti utreke mafuta kwari papi zvino kana wakuti mafuta acho haana kusvika ingemo receipt ndeye post office kutaudza kuti ndakatumira handitunoona saka ndaichahwisisiwo imi muchitrekai kuti mafuta ari kupi ini zvandiri kuno kuafrica ndochidi ndotuma mwana wo unobvudza post office mafuta ari kufamba sei aenda kupost office yakandipa receipt yoyo guys zvosvika kwanzi hatisi kuona tracking number in system muza takabheka ndikati ndaivediwe ndakuti ndichidzoka papai ndakaona client aninyorera message kanzi guys zvakaoma zvinosangana nazvo handiti client tamboita kakutaudzana nenyaya mafuta nditi but ndakakutumira tracking number ende mafuta ende echi2 handiri kureplace saka ndifanira kureplace mafuta echi3 aiwa hazviiti hanimona hazvigoni zvikanzi mutondipa refund yangu full refund handiti 70 pounds ka 2 mafuta nepostage ndikati no hazviiti ndakakupa maslip ekuti ndakatumira sikoda kuti ndidini anowana hazviiti sezvinei ndakutouya pamwe ndakabva ndakuti zvokutaura nekuti nekupindura nemakastoma zvinonetsa handika ndobva ndati right winza chi ndaita loss hazvinazvo basa ndaita loss ndikachindipa materials acho ndikuisire mari ndakuda kuisa mari ndabva ndana message kwanzi mafuta ekutanga first ndikiri asvika guys after 3 weeks apa ambondipindura rafu guys nyobvu kuti ange ndakadla mafuta after 3 weeks mai mwana ndiri kuafrica zvikanzi mafuta ekutanga yasvika ndikati aiwa mai mwana mungotaura ndichiti mafuta asvika makataura zvamaida pafona pamukataura sokuti muri kubigwa handimaona kunge ndakubirai 20 pounds yemafuta handimaona saka imimi kamchiti mafuta asvika munorevei zvikanzi echitundu asina kusvika ndikati still ndicharifanda mari echiti iyoyo ndipei I hope kana mafuta angu asvika muchandidzosera mafuta angu ndobva avabatei kutanga aya acho akatanga kutumira aya ataiti pamwe wakakangasa post code ndo asvika mini ndisei kuti echi2 aya ari munzira nje hamena kuti post office inoita sei chiona yozoita post office iya ina nditohwisi kuti yakazvishamisa sei pakunodhilivhera mafuta ayaka mangwana vakanodhilivhera plastic rimwe hamena kuti zvakafamba sei plastic ranga rine zita rangu anoti akasvika sei jajani I don't know plastic rine zita rangu handiti mwana wacho akunisendera message zvikanzi mainjection amakatumira ndikati majekiseni inini handitengesi majekiseni nditengesa makirimu ndikati tionei ndobva nditumira nikikiri picture ine nikikiri picture ine nikikiri ine majekiseni guys ndofunga ndona ndiri kutsvaka iro rekuondesa imira nitaridzei reblue ini handitengesi majekiseni apa bepa iroro guys rakapoka rakatonyogwa zita rangu handimaona rikanyogwa zita ramai ava kwakanga kuri kuinda nikikiri muri kuona zvakaita ndofunga post office yakaita mix up but isusu patinotumira tinoisa muenvelope yedu yekaki hatitumiri nemaplastic tinoisa muenvelope yedu yekaki ka tonyora hanti saka parakachinjwa rangara mubepa rekaki remaplastic ekuwo post office guys ndo parakatumirwa naro mina ndikutsvagirei muone majekiseni akatumigwa nepost office ndikati kuna mai
majekiseni andimazivi ini ndikuda matsvaka majekiseni aya kuti ndionje imi muri kutumigwa mamaonepi svika yangu svakumba kunge achicharubva kwamuri kati no ina nditengesi majekiseni asi hatina hedu kuda kuba ndakabva ndakwachiva kunotonga kuti ndakuresa kati no musarase zvinhu zvemunhu muridzi wemajekiseni aya kupenga kwamuri kuitwa maiita ndokupenga kwokuita munhu akatenga majekiseni kuwherever kwakatenga kuti zvinhu zvanga zvina kusvika izvo zvinhu zvaraswa zvatumigwa kwamuri indai munodzidzira kupost office go and give back post office vaone kuti vanoita sei mirai nditsvage conversion yangu nayo haimwana ndikati chindai munotora chii hanzi havavhure no vanenge vakatovhura zvakavhurwa pakuti 3 weeks padhuze apa muno machinderaka akatomboenda kwakaenda zvikatodambuka maybe bepa vakatora vakanyorera vakaisa mune bepa because isati shandisi maplastic tochisa mapepa eblack tuma envelope so mafuta edu saka akatonyorerwa mafuta iwayo haana kusobva isati shandisi maplastic ndikatongoti this is not us mina ndimbotsvaga nikiri yake makandisenderai muone majekiseni 4 guys amona apa ndakatoita refund ari mukona ndakatorefunda apa ndati zvokutaura zvinganetse kati refund honai majekiseni aya guys honai ndiwo kaya maje guys aisiriyo here iyi monjora iyi ati kutsvaga iyi monjora or whatever ndakatumira munhu majekiseni ayo 2 ava ndiri kumada guys majekiseni ayo ndiri kunomatsvaka namasi vatsvuku otumigwa kuclient tengesa hatinambomaona majekiseni aya kuti hamene munhu akatenga majekiseni that means munhu akatenga majekiseni right now ari kutofyuma kune munhu akamutengesera kuti kukambani yakamutengesa hanzi that looks like insulin hameno yeka yekuonesa zveyatilevo anti insulin here kwai ozembic do ozembic monjaro iyo monjoro hameno ichi guys diabetes ndiwo zvayanoonesa vanhu aya wegovi ichi guys what is this guys that's wegovi right apa guys kuti ndichati nditumire vakoma chinitumira wegovi yanizvijove ndikati munhu akutogwawo nemunhu akamutumira kuti naiwe mabhujekiseni angu asi kusvika zviri kufamba sei pamwe ndingabhadhira mari yakasviba apa handikwanisi kuona takaiga kuti kudika because ingori screenshot hanzi chiflex pen kudi handisi hazvinyatsokuonekera because inenge monjoro inova yakanzi nova rapid hanza apa mangani 1 2 6 7 ana 7 majekiseni chamwari ku unoziva soka unongozita kwa handisimbavha handiwana vanga vakuti ndakumarisira kati aiwa musarasezesera because hona hondo yamakanditira muchiti sisimeli ndiyo hondo iri kuitwa nemuridzi wezvinhu izvi kukambani kwakatenga kuti zvinhu zvangu hazvina kusvika handimaona so indai munodzosera kuposto ngodzosera ibepa munotaura kuti this is not ours apa mai mwe wangu takangotaura mwe wangu uchitsvaga kuti ndoda kuzvijova ndionte guys ndionte but anyway zvakangooma guys amen saka post office ndo zvainombotitira apa isati shandisi mapepa anomukona bepa iri isati shandisi mapepa aya epost office chitosesa maenvelope ekaki imagine guys nanenge aya achikupopotera kuti ndoda mari yangu back akatenga 6 jekiseni rinodhura iri kana ari paonline apa riri kuita kuma the cheapest 129 6 imari guys otoreplace zvinhu zvakaraswa nepost office guys saka post office ndakuinzwisisa kune vanhu vaibhoti post office ka hanzi post office inovhura ndakatumira iPhone 15 PO ikagara 2 weeks nayo pandakanetsa ikazonzi yaenda vanovhura kwanzi mazvipira kurega ndazvipira kungira kudusa maspika guys tasaimone ndakamira namwe vanhu vakuru apa ndoita kunge munhu mukuru izvozvi ndakamira nasisi vekuamerica vaya guys ndoita kunge munhu mukuru kwandiri kwavari vari munhu mukuru kwandiri guys regai ndionde kana haiwa kana regai ndimboonda guys kumira nevamwe vanhu vakuru kwandiri apa zvindinozijembere asi ndandisiri nizijembere kune mazijembere chaiwo guys indine chitozijembere kana guys kana regai ndimboonda guys regai ndimboonda asi panyaya yekonda pagaisizonese kuti ninzara ndo inondikundira guys dai dzine chida kutedzera pati zvikafu zvo zvemanje guys zvinosvika pakuora moyo unosvika pakuwa kuti chiko chandiri kudya izvi hazvisikida but ndakudzokera ndatodzoka ndasimba idzi 2 minutes dzisi anzi want to use aiwa ndoda kushandisira kanzi monjaro kana kuti wegofi iwayo tu iri ndikuona nachikwa irine iyi ozembiki wachikwa irine ka side effect chichi ini ndiri kuda monjaro ndora ndikuona ma reviews
hanzi ondai zviri natural. Zvana hazvifiti vanovhaira vaiwawo kure uko. Hazvifiti okuita sei? Ndozvitira ndoga guys. Ndozvitira ndoga kwai kunotukwa vanhu kwazvifiti kuplus anenge anotarisa vanhu anenge achida kuitira navo kuti vana ningi nana ningi. Ndakasomunyorera mamessage kudhara oti kwai ndiani uyu ndakuzvintrodusa kwai naini mota kuti fuck off. Ndikadadi zvokutsvinyigwa ini kure uko. Handimaona. Ndakatomisira message guys papa makati ndakuna hazvindanazve. Munhu akatondipindura ndi Belly Smasher guys. Belly Smasher akatonditi Simelu yaindi kuitisei. Kwanzi mwende kuti kunochekwa kana guys. Kunochekwa nikisi. Kunochekwa kana. Regaite zvemonjaro zvako ndona ndiri kuda. Maspika ngamboinda ngainde zvawo maspika guys. Guys zvakakusekedza maspika guys ndichingoione zimbuya riri ziguru kwandiri rinenge richingoti imi mbuya imiro riri zimbuyawo kwandiri. Kana guys kana regai ndipedze maspika ana kana basa anochinya Naume iwe anochinya. Ndapiwa namba nemwe munhu ndakaenda panhamba dzepapeji pacho ndaona zve namba ndadzisira inonzi ndadzisira message ndikati vedu ndibatsirewo ndida kumboonda handiona svikana musikana ndiani ndikati ndini Sisimeli unonzi Sisimeli ndibatsirewo mondichinzwa kuti imari musikana yakabva afara zvokuti amoti ndokunga ndi PA kana ngane foni akati Sisimeli namba idzi asirega ndikupa namba dzahazvi idzi adzisi namba dzahazvi anoshandisa namba dzangu ndikati alright andipa namba dziya ndaisa message mai mwana ndikati makadi henyu vedu weta uyawo kuprogramu tibatsirewo tionde hani mwana zvikanzi ndokutaura nani ndikati mutaura Sisimeli guys zvikanziwe kupi guys mune paFacebook zvikanziwe kupi ndakadati rubbish nonsonso vai mune paFacebook guys munhu anonzi zvakandibvunza kuti Sisimeli vekupi guys paFacebook pana naSisimeli vakanini ndimbodudzaiwo ndikadati zvokutsvinyigwa inangu handidi ndakangoti chemumwe one word ndakangoti naita henyu regai ndifambe ndobva ndatongosiya zvakadaro ndobva ndatofamba akachena mamukadzi yoyo ini ndinotonwa message yake mufoni mangu ndinawo ndatomuvinga chiti ndopata kondetiwa mahara andaibhatara ndobva ndavinga anonzi Belly Smasher ya V akangoti ndikangoti V ndindonziwo zveSisimeli wedu wendotsvagawo zvekubatsirwa kuonda akati Sisimeli uyaiti kubatsira shuwa mufunge nemufana ndakawa kusununguka kana neni mwana wayo anonzi V guys musapotei the Belly Smasher musapotei guys musapote ndakawa kusununguka unozati ina ndichinyiri vanhu ukati ukuindira munhu kuinbox munobva aita kunge anokuchinyira so kunge iye ndiye akagara pamusoro pema ane matako anoshamisira guys kana kuti anodino kuti wazoonda pamwe izvo zvakazvibaya neogovhiro ri achingoti papressure vana vati ilai mazhizha ilaichi pamwe iye akatozvibaya newegovhiro tiri kudai kutsvaga iri kana kuti monjaro tichingopowa pressure nde tisipo aiwa panze kwanzi 200 tatisina basa neprice taingo quite try big brother anoita Sabina anotoita manje Sabina can do better kungoti Sabina anozopona chikutuka Sabina anotoita she can do better Sabina can do better kwanzi bijaze faith iwe hazvakuda munhu asingatondizika munhu anenge ari mucomment section ndi asinga kusocialite masitozivana tikasaenda nokomentera mapecho tozozivana guys tozotozivana chaiko chaiko asingazivi kupi kwasingazivi kupi angasingangodi kundita because angozati maybe akataura zvemarafakisa kutongomupindura pamwe akangoti gandigare nangochive kupi kuti vaore mwende ndakabva nangoora mwoyo wacho handimaona saka guys kana moita muchitengawo mafuta angu guys kuti nawo totumira post office ndayo zvangoitika kamunhu one since zvangotaka kuitika ipapa andika so hanzi gastric sleeve mirai ndikudzei ini guys makati atiri kuhaiti kubhouku yes ndakadzoka maiv makaona shamwari yangu yamaita hanzi izvo muchiti hanzi ndaikwashami uya anongoskipa uya anenge achingoskipa uya kuskipa kunoita ndogona kuskipa hangu chero ndega but yes she was brother ndobva ndogona kuskipa but anogona uya yamaji anenge anotori munhu akatosununguka uya wamukutaura shami uya akatosununguka chaizvo pane ivava vanongozvida. There's a box warning for the risk of typhoid. Wedu Beatrice ndo kama mwacha uvunduru. Maybe kundai kumvundura ndani chaita part of the deal here. Handani chano ipinda mukati mo. Ndachano pinda mukati. Saka mshamwari yangu akabva kwa America yanga iri kuboya yanga akafika disable kwenda kati msikana atishanyira kubva kwa America yaya guys. Akaita inonzi gastric bypass ndizvo. Gastric bypass. Anga ari munhu mukobvu ndobva aitwa gastric bypass.
kune vanhu vaya vaiti kwanzi kuvanhu vekuamerica watodza kudya chikafu chekuafrica ndokudya kwake akatoguta ipo paya anodla masipuni ake kuda nokona ngoita 7 kana 6 anenge atoguta ndikati ndingafa nenzara zvikanzi ndikati anenge oda kutorutsa guys ndo madyiro acho waegastric zvinongola egastric akanzi gastric bypass ndo yakaitwa anzi try Denzel the trainer ku TikTok izvino handisi munhu TikTok zvenisisi ina handisi munhu TikTok ndotoda munhu anoita zvekuno kuningikiri kuno ku Facebook kesha motanda mari kwauya aitise madzimai ose pa Facebook pano pa diaries ndombhadhara zvangu achi every morning achita session nemadzimai panapa anoda mari madzimai yatiwondei guys tite health yaitite health guys hanzi beba kuzi azviti Belinda azviti ndaitombotaura naye azvi guys andipengi mani ndaitombotaura naye azvi kudhara asati anyanya kuita zita rake rezvezvi achangotanga kuita zveniki ndaitaura naye handizivi kupi mubvunze kuti auzisimeni ndaitombotaura naye azvi saka nditi handizivi ndotaura ndoziva handisi kupi ndaitombotaura naye achangotanga kuita zvinhu zvake zvekutrena vanhu izvi hazvi anmona ngauye uyu azvi anzani shami timu market up ngauye shami story timu market up inde panyanga apa ambupa madzimai abva otaka kuzobhadharisa zvake 1 on 1 akaita bypass anodya zvinhu zvakadai kuti ndakati angazvikwanisini exactly uya uti 6:30 munhu wese topinda animona totanga kuita so ndo yatinge tichida iyoyo anzi mwe mvura yesire inodziya anzi azvanoziva vanhu yaanoziva munhu wese ndaitombotara naye before ini nditombotara ngaagare nekuenda kwake koko kwanga ndisati chaondiwo tichatozoondawo tichazvibaya uyo hazitivhairire uchazotoona tiko zvino tichatozongosangana tichazongofanana newe kuondeko Sabina yanditrenewo Sabina akanditreena zviri nani hana rafu pane kusara chitovhairirwa nazvo yakandivhairira zvokuti dhimusikana yaya mubvunze kamuti ndine mameseji ake mufoni mangu nditokutadzira muchiti ndoreva nhema nemameseji ake mufoni mangu akandibhuwa zvokuti untaura rafu daro saka havakashande nevanhuka isu shanda nevanhu everyday nyaya dzanhu dzechipinda dzimwe dzinobhowa zvokuti ukataura kuti so chavata chiudzwa asi unoita patience wakateerera saka angashande nevanhuka because ani rafu hangashande nevanhu ishi message yangu ndakabva ndatoda kudaira samoti handimuzivi kwai sisimeni ndiandizive kupi from where come on guys ndakabva ndangoti fuck off vanotosiyana nazvo Sabina akatotiisa zvake zvitori nani thank you Sabina titrenewo zve everyday kusena apa 6 o'clock please come back come to the game come back to the game wanga usingasatrenika tikutsvaka munhu anonotisa serious chako chaiko ina angu makusena handina usimba kumuka nchitendoka nchidini panondikurira guys padiet kuexercise amozviziva kuti ndiri munhu ari fit guys ndino exercise ndinodai kuibody chete kungofuta kudai so but ndiri munhu ari fit mache zvangu problem yangu guys pachikafu apa thank you Sabina kuti akumaya masters problem yangu iri pachikafu guys pakui usadle zvino ini chiwazhara guys usadle zvino usadle ichi ndomboshingirira ndombozama kuti mashaya guys ndamboti wonde imbijana nazvi ndoka kuti hazvisikuita come on guys mutodawo munhu uyawo munhu ane diet iri nani tibatewo right diet yekuti topota chidlawo chingwa chedu chebrown nebutter handimoona tichitawo diet yekuti mwe musi munoti mbodlaiwo sadza remhunga tichidlawo akuna kuti musadla sadza aibregati vhere tichaondawo guys anyway hambei kunyaya yedu guys hands if you love to eat them sazvinetsa nemhonjaro you gain all the weight saka ndodiko naisunflower mai vaponga makafana tikustrugla nediet kujima handina problem kachero munhu akati yandikujimise yese mwanangu drei zviri sei chino akati yandikujimise zuva rose ndino handi pressure problem yangu iri pachikafu guys kwanzi usadye fruit rine sugar usadye banana rine sugar usadye chino chine sugar zvise zvinenge zvichingoti zvine sugar saka todlei naini hanzi ndadake neoput diet tiuya uchipe hako dhai singatotibatsira guys imagine I think wakasvinira maso kudai vanhu vachindokonya chikafu apa ukapinda muretsero unongofoka kutenga salad nechi hanzi 80% diet tozviwisisa blessing kuti 80% diet we know that but tiri kudawo munhu ane diet iri better handiona kwete diet yekuti guys usiku mudumune muchikururu wakavata kwaikondati I'm ready sabda ndokubata kusai I'm ready ndakambotokufonera vanhu kusedaira foni musuno anotaura nezvaizvozvo
andibona saka titi epo kwa usadle kwa yini ndakaenda kwazvo 1 month ndakachera kakomba wakazviona ka guys zvakaoma hameni vadzimwe mvura but mvura tinomwa 1 vegetable try and food the stomach instead of potato rice potato. Hi Belinda, saka haizvo zvanapo tingasiya izvo but unoona kusana kwemanhingikirika iwe tavingaguwa kwemadiet kune kumwe kwokuti kunonzi handika vanhu ngavadye mapotatoes iwaye mababy potatoes ayaya vanonzi vanhu ngavadye anotodiwa mapotatoes iwo wapa uri kunyora kuti musadye mapotatoes saka toita confusion kuti saka diet yeshe inoshanda ndeipi andimona tita kushiya kuti slimming world wodla zvaunoda ndeipi ivo iyoyo yatisingasivi guys tibatsireiwo toda kuonda guys hanzi 85 minutes ndikupei test itozokanga sa live yedu iwe Sabina uzewa kutaka kuzara sinani basa rose pano tikuda zvinhu zviri progressive zvo tikuda madairies ese vachembere timbopinda pa fit kuseni koga tichiita hanzi fruit idya apple kwariti Yes, a very good afternoon to you. My name is Sabina Ruiji. I'll be your personal trainer for today. Do you have any questions you want to ask me? Because I'm actually in a hurry throwing stars somewhere else, only about food. So please, Maonot, I'm professional. Saka, don't tell us that you're professional. Just go ahead. Let us ask you the questions. Okay, ask. No, we want me and my other 463 people, diaries. We want to ask you to give us a diet that we can enjoy. Not this diet that when we sleep, our intestines will be like, I know. All right. So what we do is this, anything to do with a diet, you can hear in the word die. So we don't believe in diet. We believe in healthy eating. This is why you go hungry, because you will be dying. So it's not every nutrition who is qualified. So you need to look at the qualification of your personal trainer. If it's a nutritionist, you need to look at their qualification and their insurance. So please, I'll give you a few minutes. Ask me which foods are right when it comes to fruits, right? Tell us which foods are right. You know the question now. Tell us which foods are right. Okay, when it comes to fruits, we've got eccentric and we've got eccentric. Eccentric is like a mango. Eccentric is like a cake. So fruit is now 10 a day if you want to lose weight faster. Okay. So fruits are used in your body for nutrients. Another question. Okay. I want this also. My fruits 10 a day. Saka, can you see how you can diet? Ask me intelligent questions like, does a milkshake work or a smoothie? Saka 10 fruits ndikaja 10 fruits padzei ndodika kudya chikafu nokudya fruits yet. No, you have to eat food because food is a fuel. Zvakafanana nekuenda kublawa nemotikari isina fuel inosvika here. Saka when you say fruits, saka yasabina do yatoda iyo kesabina tikubatisisa. Itodla ma fruits guys mazviwa quite 10 for that matter. Isatagara sikatobodi 10 toto zvidlira kana kuti 3 pazuva kana 2 kana 1. Sabina kuti 10 fruits idlai. Yes. Anything even about your body and can I replace bread with fruits and yogurt? You cannot replace bread with food and yogurt because in your body you need carbohydrates, which comes from quality pasta, quality rice, quality potatoes, quality bread. So you need carbohydrates. And then you need protein, which is meat. It's a must to have meat. You also Sabina, if you talk of meat, do we have specific meat? Anything, nyama, anything? Yes, we've got different types of meats. We've got the white meat, which is the pork, and the chicken, which digest very fast than the red meat. The red meat, if you eat it today, I can track it in the next 25 years. This is why we are having big stomachs, because panikam dara
kanenkari mudumbu, meat. Most of the time, if you want to live a healthy diet, we don't call it diet, we call it healthy living, okay? Because we don't like the word diet, die. Fish is also good because it's white meat. Right. Kanzi white meat is good. Yes, white meat is good, but alright, nyama tapasana zvitogona kungosiya. Nyaya yedu iri pakuti anzi naSabina munodla mafuta munoda. Saka so we'll go with Sabina, guys. Plus nyama, tola nyama itoda. So Sabina, what is starch wewe? Andi. Kune imwe date vanoti anzi completely cut starch. Iyo kutara zve starch. So which one is healthy starch? Okay. Your body uses glucose to move. It does not use any vitamin from the meat. The only time it uses the vitamin from the meat, which is protein, is to repair your muscle. So you need at least two slices of bread in the morning to start the eating. So do you know why it's called breakfast? Some people will come here and they will tell you that I don't eat breakfast. Breakfast means you are breaking your fast. Okay, so it's very important. So what happens is we use what is called the Schofield calculation. So imimi sisimeli, this is going to get deeper. So you need calculation to lose weight. Saka sisimeli imimi, muchingovura masiso enyu, mino enyu muchifema kudai so muchitaura, musina kumbobva pambeda. You are required to eat at least 1,800 calories as a woman. Okay, that is the energy. So there are other people who diet, that is part of malnutrition. Even a bigger person can also have malnutrition. So it's very important to eat breakfast, lunch, and supper. But it depends what you eat. It depends what your pill factor is, which is the physical activity level. So the physical activity level is Sabina no square kumba. Saka Sabina is required to eat 1,800 calories of food. Asatatombo cleaner. Saka pill factor physical activity level ya Sabina is 1.2. Toita sisimeli vano travela tunova papa 1.4. Saka munaka gara kumba 1.8. Munhu kushanda sanesi is 1.4. That's physical activity level. Vamwe vaive vanoshanda mu industry construction, that's 1.6 physical activity level. And then we've got people like Usain Bolt, vanoshanda sana Usain Bolt. That means their calories need to increase. And then, so if I say, okay, Sisimeli, what is your physical activity level? Do you want me to design your program in using kuti imimi munogara kumba? Do you want me to design your program using kuti imimi munoshanda sanesi? Do you want me to design your program kuti imimi munoshanda na Usain Bolt? So that way I program a progressive exercise. So we are mixing nutrition and exercise. The reason why people who are going to Turkey, why their skin looks saggy, because they are not mixing exercise and nutrition. We use exercise to pull the skin to attach where payava. So if you go and lose weight without exercise, you are not cheating anybody. Because what is happening here is wakamborima mbambaira pasina muhomba here. No. Saka, we've got the veins and arteries dzinobata mumawoko mabody to the heart. Saka, if your veins and arteries are not sleeping on the bed of the muscle, then the chances of having heart attack are there. Saka kana pane munhu anorwadziwa nemakumbo and anything else, this is the opportunity. Ask me and I'll leave in 5 minutes. Guys, Sabina is good. Sabina impe chatinoda kungotaura vana varikutaura tikukumbire nguye pano uzopa vanhu madiet. Asi iwe Sabina iwewe kungoti uri mboko Sabina. Ndakambokuudza ndikati Sabina uya uti 7 fitness. Sabina ndikakutokunyengerera ndikati Sabina uya kani content
Sabina fitness ndiyo before vanhu vese vakuchivhairira vakuita zvemafitness avo iwe Sabina ega ndichikumanikidza Sabina uya kani Sabina uya nefitness wozocheka kuchenja vanhu 1-on-1 handika toita gurupu rako tichiuyawo tichibhadhira mari tichiita ukati ndouya mukoma hauyi unoda makuhwa Sabina haudi kuita fitness unoda makuhwa emastriti chisanganisawo raiti toita slot yefitness woyoitako zvamakuhwa ako isi toda kuti uye panapa utibatsire semadzimai kudai. This is what I've been trying to tell everybody. Once everybody understands their position, because I am not on a sales level, I'm on a director level. So if you think what I'm talking to you makes sense, that means you become a manager. So you come with your own group of 20-30 people. That's how I can get up. So what I've achieved, we are more than 30 people, Sabina, here. We are not saying which that we are one to we are well, but we are panapaka. It's not gaining me anything financially. Why don't you hold your own class? I work for you, Sisimeli. You charge what you want. I give you my insurance, everything, and you give me your cut. Because I am not patient on sales. Because it's just like you here, Kuti Jesus. Do you expect Jesus to come and see you, or you go and see Jesus? Because I'm not. So people don't want to appreciate saka tichienda mberi tinenge takuitira kupi zoom kana kuti pai tione kuti tatotanga kuronga toitira kupi. One, we can do it pano imi munombotanga maita programs aya ekuti it's an event, so they can pay the money to Zuckerberg, okay, and that will be $15 a session. Oh. Okay, just to train you. That means it's 10 pounds. 10 pounds per person per session. Yes, that's why I say to Zimbabweans, we are not yet serious. So I train myself at home slowly. The type of training I do is liposuction, and it's not even painful. When an exercise is painful, it means you're not doing it right. When your instructor is rude, it means they don't have the necessary qualifications to train on a public platform. Because we've got a fitness instructor. That's the one who just works into the gym. And then we've got a personal trainer. A personal trainer can work outside, and they're insured by the board of personal trainers. A fitness instructor is only there to show you how to use the equipment. But a personal trainer is there to show your muscle how to move. Sabina dewa chikuti wiro tisiwa kutakanda kuti 15 per month wasikana 15 per day here Sabina. I will never ever get up for that, because I know my value, I know my worth. So what you can do, you can organize your own people, you cut yangu ndongo kutraina izvangu, you know, but to say that I can really get up for that, you know, you are living in England. One of the things I want to do with you is we go to halls where you live and we move together. Sakavanu, tinenge tichita 4 hours, because remember, I've got that machine for £2,000. It's not an easy thing, guys. And then you expect me kuti ndiburitse mafuta ako iwewe usina kudona mari. $15 will teach you what exercise is all about. But go to the cheap people, right? And when you go to the cheap people, you might chema kwai chita wako pe wiki. Vanhu vari kuchema Sabina kwai chita wako pe wiki wedu Sabina zvakangotona mazi clients ako pano. Usati daro Sabina 10 per day toiwane pichu. Sisimeli, you in the diaries want to book a personal trainer. Book me one mondipa £100 yangu cheta. How many minutes? All right, I'll tell you something, right? As a personal trainer, like what Portia knows what she's saying. As a personal, I'm 2 people. I'm 3 and 4. Okay, as a personal trainer,
With a personal consultation, it's £45 an hour, and I've got those qualifications. As a group trainer, it's £10 or £15 an hour. Okay, you do that per hour. So what I'm trying to say is it's different being trained by a fitness instructor than a personal trainer, because a fitness instructor ndova makazara navo pa-social media vachinyepa kuti ma-personal trainer. Ma-personal trainers are like doctor-like. Hanzi edda ina sisi. Edda pana achindi edda ndikamuedha uyu Shameni. Uyu ndiye mwakaonda kauyu. Oh, bless you. Yes, Shameni. Did right what you say? I'm not going against zviri kutaurwa naSisa vari palive. I'm not sure kuti Sisa ravo vanonzani. Inini ndinooffer zvinhu zvekuti munhu unoshanda nezvaunazvo uchiluza weight. Inini I lost about 35 kgs within a space of 8 months. Ndaita hangu ma-exercises akati like skipping. So zvandinoita ndezvekuti every month vanhu vanenge vari muWhatsApp group ndinokupai plan or ndoti grocery list randinonyora. So pa-grocery list ndinoti kana usinga afford, tongoti for example, pa-grocery list kusearch kwangu ndenda kaisa brown rice neupu huya hwemapfunde kusadza. So kana munhu usinga afford brown rice, please, I'm not gonna argue here. What you're talking about sadza, the reason why it's sadza is bad, it's because it has been changed from its rawest form. So anything brown let me explain the science behind the food. Once you change food in its rawest form, it's fattening. If you change a potato into mashed potato, it's fattening. So I understand what little sister is saying, but go ahead and then we get to know each other. Yes, okay. I'm not going against that. But the weight loss is we must accommodate everyone. Kune vamwe vanhu vekuti izvezvi zvikamuti go on a strict diet chaiyo, let's say for example bunching. Some people they cannot afford that. But we try to accommodate munhu wese anofana kuluza weight with everything that we have. You must use that. The way you can eat. And we must try to accommodate everyone. I personally think we should greet each other. Since you're a professional, we greet each other by our professions. So I will tell you, my name is Sabina Anes Ruishi. I'm a trained pet boxing coach, and I was trained by fitness trainers. Yeah, I'm also a fitness instructor. I'm also a personal trainer, and I'm also a weightlifting champion coach. So let me know what your qualification is. In the journal, what you are saying, I'm going against that. In I also and fitness. I cannot come here and do my qualifications as if maybe I'm trying to show off. I'm just trying to tell you, Kuti, we can accommodate everyone. Weight loss. So what I'm asking, portion control. Okay, what I'm asking right now is, right, Ininika, I'll ask you one word, yeah? What is, you know, for me to know you, I have to know you by the qualification. So what are you qualified in? But is it even necessary to know it by my profession? Oh, thank you for asking me that. That's a very good question, because it's like getting a doctor and a doctor telling you could they're a doctor, but they've got no qualification. So would you accept an injection from somebody who is not a doctor? Because so okay. I'll give you an example. Or something, or try to make things harder for someone. It's a
we must about try to life. accommodate someone vanhu vese not kuti kune kunonzi vanhu ava ndo vanokwanisa Okay, kuita izvi. It's all like right. even vanhu vaya vanoita opt for masurgeries. We Okay, cannot go against vanhu vakadaro okay, kuti kwanzi aite masurgeries or something like that. Munhu anoita zvinoenderana nehomwe yake okay, my Sabina sister. zvakwana. It's not about the pocket. You ask me any question, then and then I'll answer you. Stop it, guys. You Stop it, yatanga guys. Stop it, yatanga for 4 minutes. Mirai mama coach tu ya Charmaine na Sabina. Tisata joina kwa Charmaine tukutimotsinza. but ask me, Charmaine, any questions, and I'll tell you. Ndakubvunza iwewe. Sisters. Inini zvangu, I'm okay with what I'm doing and it's working for me. Inini I teach vanhu kuti use what you have. Usazvipa pressure yekuita zvinhu zvausingakwanisi panguva iyoyo. Shanda nezvaunazvo nguva iyoyo. Use what you have. Kana usina white meat inonzi ndio inodiwa, you can use red meat iyoyo zvigotoshanda futi. Hazvina kuti Thank you for side 20 effects or after Thank you, effects guys. zvakangofanana. What we are talking about is the national guidelines which Thank were you for given by the 20 stars. government. Thank you, dear. Okay? Thank you. It's the Thank you national for 50 stars, guidelines my sister. which are Thank you. given by the government. Thank So you. if somebody is big, all right, let's say Sisimeli, if somebody's got high blood pressure, okay, Thank you for 20 stars. Mwemunhu akasimba, are you going to make that person run like Usain Bolt? There are calculations Thank you, which my are sister. involved. Thank you for 200 stars. Sabina, mwana uyu waona uyu wangodaira ndatogozwa nomutsvaga uone anga ari chidhavhudhunda Sabina. Anoita pasocial media patichiona achingojima hake tichiona achitaita zvinhu zvake tichiona apa. Ndaslima Sabina saka tawa tichiti ndikati tionewo zvino muda kutadzana masimba enyu panapa. Listen, Sisimeli, you said I'm not professional. You said I'm not professional. That's why sometimes I don't deal with a certain people with certain levels because it's the level of mentality. No, you didn't call me. You didn't call me to shame me. You called me to ask more questions. Kutoshika papi. Anditika. Saka ini ndakupindura izvese chero mukada kuenda kwaSharmaine zvazve kwenyizvo because mumwe munhu ukatraina mumwe munhu ari kutorwara ane zvirwere zvake zvaasingakudzi obva asvikokufira because vamwe vanhu vanenge vatori padhuze nekuda kufa and then obva watraina munhu iyeyo obva akufira. Saka zvinhu zvisina hazvo maqualifications when it comes to my profession nangu I'll keep it to myself. And you guys enjoy the rest and enjoy your blood pressures and enjoy. Andina kutsamwa guys, but enjoy your blood pressures uko. zvese izvozvo ende moexerciswa nevanhu vasina maqualification motykoka makumbo nemaoko moita wese moadvaiswa zvisirizvo padiet. Saka anyway pane munhu ada kubvunza amainini requestion ndobva ndaenda hangu ini vanhu vati hamusi ready, you have not been ready for 6 years. Dai mukanaswana zvimapersonal trainers zvinokupwanya nemakumbo, they are not even personal trainers. You can hear a personal trainer how they sound. Saka ita izvozvo tokuonai mhino dzenyu dzakatarisa muceiling makumbo out of the door first roof iro waurayiwa nemumwe munhu wakabatwa nemagetsi somewhere akuda kuuya kuzonyepa panapa ndiri personal trainer. God bless you. I'm out. Thank you very much Sabina. Zvakaoma vedu kwai makumbo edu achanovhunika kwai achamutadza mhino dzedu dzichatisa kudenga zvinhu zvaSabina musamutoresere. Sabina rimomuziva guys, she knows her thing hake, she knows her thing, but Sabina iyo ndinokwete tichingotukwa ikoko tikaenda kutraining tichangotukwa hedu tichaenda zvotogodiko togodii hapana zvokuita. I'm eating challenge. Guys, ndirege zvangu ini guys, ndiachivhirewo zvestapat guys, ndiachivhirewo stapat guys, ndiachivhirewo stapat guys, ndiachivhirewo stapat tibve tapinda munyaya yedu. Charmaine aripo tozonyatsa kudedza Charmaine oyo hapana pautsanangurira guys. Ya Charmaine is affordable, ndotoona munhu ese achidya zvinhu zvitori zvinokwanisa kudlika. Thank you Emma. zvaSabeni zvitori affordable, zvaSabina zvitotonzi idlai maprawns, idlai masushi. Mai mwana ndezvechirungu kazvo kwaSabina totanga hedu kupinda busy mai mwana zvinhu zvacho. Thank you Tete, thank you Tete chavo, thank you guys. Achivaiwo zvestapat, achivai stapat
guys, achibva istapart guys, achibva istapart, achibva istapart guys. Tasarigwa ne 10 seconds guys. Ayatoramba kuachivhika. Tasarigwa ne 10 seconds. 6 5 4 yaramba kuachivhika stapart. Thank you Mutsa, thank you very much, thank you yaramba kwa ichiripo asi ndofunga yavhara. Right. Zvakaoma nyaya dzedhaiti dzodai kwatahoenda guys paya tatotoudzwa kunzi muchaenda nemhino dzenyu dzakaita samudeka nasabhinako. Thank you Mutsa, thank you very much, thank you Mutsa, thank you very much, thank you 50 sas todakele, thank you very much, thank you guys. Hanzi ndaime guys takaenda kwachameni chameni kutongo kwachameni kunodlika zvinhu tinogona kudya zvinhu zvakati thank you Tetele 250 stars, thank you Tetes, thank you. Right guys, hande kunyaya yedu yanhasi guys, atipinde panyaya yedu yanhasi. Thank you Olivia ne 20 stars. Makazviona. Thank you Tete Maisongo takudira masasi maiwekani Sabina abva timira ndipedzise 500 stars abva apedzisa zvake Sabina. Right, inzwai munzwe guys, pane nyaya iri kutendera iri kunetsa yepainternet, haisi nyaya yembame vanhu because yakauya painternet yakaitikwa pamhepo anditika thank you Tete, thank you very much. Pana kwamutukudziku guys, vana vakabuda vachitaura kuti magariro akanga vachiita nastep mother varipo anonzi Deza anditika kuti zvizosvika pakuti vana vabude pamhepo vachitaura zvatangira pakuti kwanga kuchiitwa gala yaTuku. Pagala yaTuku original flyer rakanga ragadzirwa namai vacho nemudzimai waTuku handitika ranga risina kuiswa mwana womushakabvu. Handiti ndakatombobvunza pano if you still remember guys kuti posta iri raiswa risina mwana vanhu mukati iye achinda kugala yababa vake anoda kuizigwa ipaposta adara kuenda kuno anenge arifunga kuti guest here vanhu vachizomupefomera ndikati alright tobva ndanyarara but kwandiri zvanga singa make sense guys, zvanga zvisinga make sense ndochokwadi. Andimaona baba vangu vashaika handiti legacy yavo ndeye music, then the next thing kuri kuitwa zvinhu zvese kutorwa vanhu kuri kudini. Inini nditori muimbi ndindakaita take over band rababa vangu handizvizivi kana kuti handipo paline up, handiti zvinofanwa kubva kwandiri rekuti ndiri too emotional kuti ndingazokwanisa kumira pamberi pevanhu ndichiimba because zvinondifungidza musi wokushaya kwababa, handiti kana zvondifungidza mudhara pade kuti posta flyer inongogadzirwa. Right, zvadaro paya takazoona vasikana vaviri vachienda kuinterview vachinotaura handitika vanhu pakaita mixed emotions guys. Vamwe vakati mukadzi uyu ari rafu ari mhondi, imhondi yemunhu ana kumira zvakanaka. Vamwe vakati aiwa Tuku ndiye ari wrong. Vamwe vakati vasikana ava vari kufila entitled, vane entitlement hanti ngavaite zvavo vakura. Hanti vamwe vakati uyu ngaafokase kwaakaroorwa kwamanatsa asiye zvekwababa. But handizivi ini ndakateerera nyaya iyi guys, ndakaitarisa zvichitava ndakateerera interview ndakaiteerera ndiri murodhi ndichitoya interview yevasikana. Selma achibvunzwa naOla anti akati hatisi kuda zvinhu zvababa but tiri kuda kuti tibatane semhuri. Ndio mashoko akataura, akati hatina kuti tiri kuda zvinhu zvababa, tiri kuda kuti tibatane semhuri. Kureva kuti anga asingadi haasi kuda pamuzinda paya panzi pachedu pamuzinda menu, haasi kuda, ari kungoda kuti vabatsane nevaning'ina vake. Andimaona pane mwana musikana ari pano Samantha wamai biological daughter yamai ava handitika Samantha uyu anenge ainzi anoenda kusaidhira mai vake pane zvese handiti achikangama apa hesitari. Todzokera kumasure background guys, todzokera kumasure. Dezi uyu ini guys panonzi pakare paya, ini Dezi uyu ndine nyaya yakapinda muinbox mangu ihama yacho yevanhu ava, hama yemumba akanyora history murabaraba chaiwo wokuti I don't know whether to play it kana kuti kuzviverenga kana kuti ndorega because pane zvakakura ipapapo zviripo ihama. Saka tichidzokera history kutaura kwazvakaitwa handiti mai ava panga paina mai vavasikana ava namai Samantha ava ndo vanga varipo handiti sezvamunongoziva vanhu vemagitari vatinoti marombe aya. The reason why titi marombe ndonyaya yekuti pese pavafamba vanoita vakadzi, pese pavatoinda kunoimba kuAustralia vanenge vane vakadzi, kuAmerica vane vakadzi, kuZimbabwe vakaenda kwaMutare vane vakadzi, vakaenda kuGweri vane vakadzi, vakaenda kuMasvingo vane vakadzi sevanhu vemagitari. Ndosaka kuchinzi marombe. Hakunzi marombe kunzi havabati mari asi kuti urombe hwechihure handiti. Saka let's hear history before we judge. Ine zvimwe zvinhu zvinenge zvisingazoiti mukati guys, history izvi ndo zvinhu zvandizoti
Mina ngitsvage conversation yangu ndotora ndikiri guys. Ndotora mina nditsvage conversation ishi. Haasi zvokuti hama yanhingikiri takazvinzwa zvokuti ihama ya nditsvage conversation because handina kuisevha munhu akauya nechati iri handina kumusevha patanga kataura ndeomukati chaimo chaimo ndichangovhara pakati ndiri hama. Titsvage chati anga akataura zvihombe chaizvo ndezopana kusa zvekuti zvinodzima mameseji zviya. Pavanenge vanesa vakandisira chaicho kudhilita chiya zvemadisappearing messages because hatichaioni chati saka anenge akadhilita guys nekuseri. Madhimini makamboenda kumessenger here? Madhimini makaenda kumessenger because anofanira kunge akatanga nekumessenger asati auya kuwhatsapp. Right, miraitoni no iyi haisi ndeimwe iyi aripiko uyu naye madhimini mubatei kwaunhu ari kumessenger. Pane munhu ane nyaya yake uyu kuti hanzi yapascal dhuwe uyu wokucheka munhu 34 whatever nebanga. Batai munhu uyo madhimini.
nyaya iri biko guys nyaya ndichaioni handisina kusevha guys kutsvaga kuti ndotambura madhimini mbonitsvagira iyo kumessenger nyaya ipozi yakatanga nekumessenger isati yauya kuwhatsapp nditsvakire iyo kumessenger mukaiwana mondikandira kuwhatsapp munhu uyu akanga achitaura history akanga achitaura kuti hanzi mai ava pakanga pakatonyorwa nezita rebhawa kuti nzi vakanga vachitamba mubhawa kwai kunonzi kupikwa mavhi kukwekwe handimaona kukwekwe uku kwavainzi ndokwavaitamba mumabhawa handitika vachitamba mumabhawa imomomo ndokusangana natuku achita zvokuimba tuku aine mukadzi wake zita ranga rakanyogwa anogara kuhaifiridzi ndizvo aigara kuhaifiridzi asi varivo mai vevasikanava right vanga nemukadzi mai vevasikana ivavava ndo vanga vanaye vari mukadzi wachona ndobva vasangana namai ava Desi yakanga achitsvikidza kubhawa rekwekwe kwai rinonzaniwe handiziviwo asi bhawa racho rakanyogwa rekwekwe uko nai kana munhu akandipa nyaya akatarisa please ndidzokoredzewozve ndikadziwozve futi naye asikana kana makaita zvezvekuti disappearing message inenge yanodisappear izvozvi message iyoyo nditirewo resend kuwhatsapp kwangu nyaya iyoyo please resend the story saka vaitsvikidza kumabhawa ikuku ndokwavaitsvikidza ndobva vasangana kutaura kwazvinoita munhu iyama anonzi kwanzi musopo no haisi musopero pane bhawa rakatotaurwa ipapo zita rimwe riripo hesi lady p kwamavheni kwamavheni good kunonzi kwamavheni kwai kune bhawa ririko ndokwakanga vachitsvikidza ikoko vachitambisa magara avo variko koko ndobva vaonekwa nani uye tukwaifara aindownloadza ikoko ndobva melody ndiyainzi ndo mai vasikanava ndiyanga ari mukadzi wachona iyeye kuarimanyongo good kuarimanyongo very good kubhawa rinonzi arimanyongo kubhawa rinonzi arimanyongo ndokwakanga vachitsvikidza ikoko variko koko vachitamba vari kuarimanyongo kwai vaitamba kwanzi vaitamba ndimisi simeni makaita disappear handinaini ina nditi zvemadisappearing message handiiti sanzi vanzi vaitamba zvokutsika marekodhi zvekutsika zvazviya vaitsika marekodhi hanzi sisimeni by public demand mukuda kwaangel kunei imi muda kunditukisa zvenyu ndisiyei zvangu ndigotukwa kuarimanyongo yes and I'm not judging Ashley I'm narrating the story I am not judging, I am narrating the story. Hauna mbo ndiwa nchiti jaja. Ne guys mambo wanchi jaja. Ndiri kunarrata what was in the story yakauya. Handika ndiye zvandiri kutaura. Andina kumbobvira ndaningira ndiri kungotaura. I'm narrating the story as it came. And ndokubva vaitamba kumuchipisi kwai vaitamba zvisingaiti kwarimanyongo kokoko. Saka pavainda vanatuka vachiudza mabhendi aiona achivaona kusvika vadanana. Handika vadanana kudaro. Handika ndokubva vadanana kudaro ndobva vadanana kudaro ndobva guys musandikanganisa mani mundikanganisa nyaya ndikuti handichifunga zvanga zvakanyogwa guys makundikanganisa mutsamba yakauya makundikanganisa guys anzi alright ndai munotanzi happy birthday vakoma ndiri palife ndai munotanzi happy birthday ndiri palife tichazovaita happy birthday kana tatisingazoti birthday ravo asi tichavaita happy birthday Loveness Summers happy birthday saka guys zvadaro papa ndobva mutukudza awira murudo kuna mai ava ndobva takadanana asi vaive nemudzimai wavo anonzi Melody antika vaine mwana musikana mukuru anonzi Samantha anonzi Sandra handitika ndiye munhu anga ari mukadzi wavo then ndokubva vatanga kudanana saka kunonzi vakapengesana namai naDesi ushu handimaona vapengesana naDesi ndokusvika zvasvika munzeve dzaMelody kuti kune mukadzi ariko kwekoko handika kwaifanira kugara achiridza saka ndobva mutukudzi angatoudza Desi kuti ndoda kutokuita mukadzi wechi2 handiti kwanzi mutukudzi ndobva atouya kufamily ndaiudzwa nehama nditi ndobva atopinda mufamily andika ndobva asvikotota ati ndikuda kuunza mukadzi wechi2 ndobva kwagarwa dare kwamutukudzuku Melody aripo nenyaya yaDesi Melody mai vakuru vakati inini hangu zvebarika inangu handizvikwanisi handimuri kuona asi mama vanga makutosheka kuti todza kuti muzazviita murume kana chinga anyenga kunze thank you Ashley anyenga kunze handi munozviziva but zvanga zvisiri obvious kusvikira mutukudzi azouya akataura ndada kuita mukadzi wechi2 mai Melody ndobva ati inangu
zvokuitwa pabarika hangu handizvikwanisi. Ndokusuduka kwakaita mai vaya andika ndobva vasuduruka mai vaya ndobva vaenda nevana vavo. Anditi vanove ndivo vana Sandra ushu nauyu mudiki uyu musikana Selma. Ndokuinda kwavakaita havo ndokunogara kwavanogara kwaIfields kasaka katisi ndokwavari. Muri katita against kuti zvinhu zvamakuita izvi hazvisiri izvo. Zvamakuita hazvisiri izvo. Handiona wadi kuti dzokere kumuri akati ndinomutie mukadzi wandiri kuda ndatomuroora handiti uyu aenda ega here. Vai vakabva vazviendera havo nevana vavo tu. Ndobva uyu auya uyu ndo mai kwaiva Samantha naSem mukomana wokuzonzi akanyura akaita accident kana zviya pakanyogwa mani ndicharangariri kwanza akaita accident kana zviya semutukudzi I think so. Ndobva angari mukomana handisvika but amai ava vanotonzi kuhama chaidzo dzekwatukuku chaiko vahama dzekwatukuku wachona vanotozikanwa vanototaura zvavanolafa mai ava hanzi vanototonga zvavanotoda mai ava ende hakuna noti pwetere hani munoona so vapinda mulife yavo mai ava vainda Melody nevana vake vana vakatanga kuda kuchidzoka kuna baba wavo antimaona mai ava vanga vakutonga nedemo vasingasadi vana ava pana baba zvotozikamwa nehama handimaona vanga vasika hama dzikatombozamatana mutukudzi kuti ko vana because baba vanonzi aitotiza vana vainzvenga vana vaidi hanzi vana vaiti vakafona here kudi baba vachona vanga vasingati mai vacho vanga vasingatoti vataura nababa vachona it's a lot zvakanyugwa vanga vangira murabara vamudhabhadhadhara wakadai kola kana uripo wakandipa nyaya iya dzosawo zvokuwhatsapp kwangu zvinonga zvakadisapia dzosaiwo kuwhatsapp nyaya ite zvokuverengera vanhu handitauri zita renyu handimaona ndokugara kwavakaita but guys handika mai mukadzi anonzi Desi makatomutarisa guys pasina mboti ndozati vanhu vakashata variko guys handika tisi takatoshatawo kudai so handimaona pane kuti vatasa munhu unotsona kuti nochita kwake asi munhu anosekerera uyu kwete kuti ukambisa mai vaya vanochinya vaya guys nhasi cheche ndakandichidzokoreza imwe interview ndakaona ndichona imwe interview yakamboitwa naUncle Saint so handimaona ndandichiona yakamboitwa naUncle Saint ndofunga kudhara vari kuofisi yavo pakare paya kwavakagareko kuti speech dzavo dzese so maingovanzwa kuti munhu ane chirafu guys anditi munhu angori nechirafu mai vaya anditi asi panyaya iyi guys yatiri kuda kutaura nezvayo nhasi iyi anditi yekuti baba vakafa mai ava vanobata vana ava vaibata vana ava rafu kuzosvika vana vabude vavasiri vana vakadzi handiti kusvika vakadzi vai vabude nemakore avanawo apa vachitaura kuti we don't want pfuma yenyu tikuda kubatana kune mwana anonzi Samantha wamunoti munin'ina wedu hatina access because mahudi handimaona panoitwa zvinhu zvese vana vai vakataura hanzi pakafa baba vedu takaita kuudzwa nesocial media live yandakaona interview nesocial media tisingazivi tiri kuLondon kugigi asi makuseni tataura navo ndaona paDJ Ola pakabuda screenshot so yakaisa padenga antika intoza kuti vakanga vataura nezuro mutukwa chizofa mangwana handimaona havana kukwanisa kuti vaudze vana vemunhu kuti benyu asheka kunoku simply because mukadzi akati yamumusha asi akaona vana varipo dei vari vana vakaitwa varipo taiti pamu ndida kuti kana wakantarisa Desi mutukudzi kana wakantarisa uri bora ngoma uri munhu alright panyaya iyi guys munhu anotoka kublema kuti one ndi mutukudzi ranga riri rombe guys ndo zvinoita marombe katira marombe tire kuti marombe vanhu vasingagoni kurungana tichi aiwa anga ari rombe mutukudzi may his soul rest in peace because rombe ndo rakasiya gepu rakadai so chinonzi baba musoro wemba chinonzi baba musoro wemba chinonzi baba musoro wemba ndipo kunzi unomira sababa you stand your ground anditi kana wakapinza mukadzi mumba uchitoona kuti hasi kuda vana vangu imposition yako sababa you take your ground sababa kuti this I don't want this I'm not good you don't choose your wife over your own kids guys atingade kuchuzwa nevarume over vana vake yes panenge paina stepmother paine vamwe vana panenge pachinetsa handimaona pagara pane zvinenge zvichiitika mukati handiti but baba vakakwana guys vanomira paground kana zviri kunetsa mumba vanopindira vogadzirisa because point mhosva inogona kunge iri kuvana inogona kunge iri kumudzimai kuna stepmother inogona kunge iri kuna mai vakaenda handi murikona inogona kunge iri kuna mai vakaenda kana vana vacho kana stepmother saka sababa you step in wogadzisa mhuri yako uchiri mupenyu handi muri kunizwisisa but mutukudzi ranga riri rombe akanga achinzi aitoti taurira pasi kana vana vakafona otaurira pasi fiye yekutya mukadzi akachidza mukadzi wake over vana vake
guys pane vana 2 ava Selma naSandi hatibvunzi Sandi uyo akagara pandakati mutukudzi wamuka kuvakafa kuita tuku pari paagere kunditi mai havaigwadzwa nokufanana kwakaita but Sandra ndibaba vake hapana paiva tena baba vake mwana musikana Daisy kana wakati saka utongori zvako reva gwavha riya ndora utongori nabhire magwavha ndora utongori mwana musikana pana paizombofa akagara pamba pako nekusingaperi mwana musikana aizongororwa oenda kumba kwake nelife yake mwana mukomana ngari wanangari mwana mukomana wako ndiangari mwana mukomana wako but waitira godo vana vasikana nekuti vaingofa tambaona baba vavo panguva iyoyo when the time is right vororwa voenda Selma ari kumba kwake nemurume wake kwake nemurume wake uyu Sandi mukuru akuzvitiro zvakare ari kwaari so mutukudzi guys panyaya said before we go to atiri kutuka munhu akafa but before we go kuna Daisy uyu mistake number 1 munhu angari wrong zvekutodaro angari mutukudzi because ndiye create a gap. Thank you Neti, thank you Michael. Aka create a gap akasiya pakadaro akazviona zvichienderera akaenda kuside remukadzi akasvika pakutadza kunyora will ranga riri rombe mutukudzi ranga riri rombe believe it or not like it or not ranga riri rombe munhu angari Dr. mutukudzi munhu angari honorable nyika pasi rese aridza kusiya just a will rekungoti bendi rangu mukati track history yaSelma guys anonzi akatanga kuimba aine kuva 10 years uko hanimona angationeka kuti anogona kuimba zvokuti zvaigona kuti ivo mai vavai vakazama ndine video imwe yandaona ndafana kuseka so vachizama kuimba vari pasejina tuku taputika nekuseka munomba nababa munomba vachizama kuimba vakabata mike kudaizama kuda kuvaendewo pasejere but zvakaramba vangu vasagoni kuimba mumba mune mwana akazvarwa nechipo chababa vake chasongomuti vane chipo chemwana uyu stepmother vaDaisy uyu akakundikana because akanga achirwa hondo nemwana hondo dzamai vakaenda ari kurwa nemwana pane mwana akataura kuti hanzi ndakasvika pakuenda kunogara kukwekwe ndisingazivi kunogara baba vangu Sandi baba vakatama namainini vakaenda mutukudzi ana kugona kudzoka kunotsvaka mwana wake mwana ne17 years kuti mwana ne17 years anything can happen mwana mudiki even pasi pemutemo wekuZimbabwe anenge achinzi mwana akasiyiwa Gerina Garden Boy munhu wechirume mutukudzi pacho zvakanakona zvakakosha kuti azi kunotsvaka mwana kuti ora kana negweseri kuenda kunosvika kuti negweseri gaiti ndoda kutaura chokwadi vana vaya vakatadza kuti vataure antika vakatadza kuti vataure chaizvo vanhu vaishiridha baba vavo but there is a lot vana vanoda baba vavo vana vaishiridha vana vavo hanzi nafenzi taura wedho kuti rombe we are going to say it as it is in social media vakaunza pasocial media platform saka chita sezvazviri wedha vachazorwadzwa kana kuti kudini tikuanalyza we are analyzing mumwe nemumwe nemufungo wake ukaenda kuti kuita izvozvo raitina kuri kupfuta nyaya iyi ndo trending story ikoko vanhu vataura zvavanoda so you can't come here and tell us kuti musataura muchiti zvanzi anga asirombe because vanhu vachazodai so vakaunza nyaya pasocial media vaunza panyaya pasocial media vakatipa nyaya on a silver platter we did not know all this until vataura now we are allowed kutaura zvatotoda kuitira ramangwana it's now a lesson kune vasara it's now a lesson kune vasara isusu saka tikada kuti chibhabhadzira chakaipa chinongotaura zvachiri kuitira vasara tine varume marombe hopo ati kurarama nawo varume venyu marombe vamukurarama navo varume venyu vamwe vakatoenda vakakusiyaiwo imimi nevana marombe vana vasikuziva vanotanga kwanzi tanga vakumbira varipo muzondifonaka kana vasipo muri kuti handisataure nyaya yekuti munhu raive rombe mutukudzi raive rombe to the rombest raive rombe to the rombest mutukudzi hausiye mwana wako ane 17 years musikana agere naGarden Boy wobvisa mwana wako oenda kuno loja waenda mwana ari kuchikoro mwana ari kubasa mwana udzoka oona pasina vanhu you don't even tell your child ndakugara apa you don't tell your child ndakugara apa vana vai vane love yababa vavo hanzi Neti I can relate it's okay Neti vane love yababa vavo vana vai but dei vasina love ka vaitaura zvakawanda pafeya chako chaiko but vana vaitaura chokwadi zvachiri andimaona ane a lot
because tasai muone baba vakatadza kusimuka kuti vataure chokwadi kuti mamwe vadzokere kwakadegweseri vaiteverero here nemukadzi wayo vongobuda kungoti ndichambosvika kana kumashopa nemota yavo ndodzoka mai manje vomanya kumba kwakabva kuti mwanangu tatama tisipo panapa omarishi chizodaita kugara pakati namba iyi mwana ati ndakatadzwa nemunhu angakuloja pamba kuti baba wako wakugara apa and then moti tukudzi ranga siri rombe ranga riri rombe mwana after atombogara asina kana pekubikisa baba vachidya raisi nemudzimai vachifoshora vaiti mwana wakasiya kumba kuna garden boy musina chinhu kutora nesitofu yekubikisa vaiti mwana ari kubika nei vachipakurirwa chikafu naDaisy mutukudzi yoya achipakurirwa chikafu naDaisy achidya asiya mwana ari kubasa vakadzoka kana imba yese yaputika musina chinhu akadya iye achiti mwana ari kudya chii abika nei akazopiwa 2 plate stove aiti mwana abika nei ranga riri rombe mutukudzi ranga riri rombe mwana kusvika aita life yekubvapo mwana aigona kurepiwa mwana aigona kuita hure rekuti nditenge 2 plate stove ndikwetsondira nelife akazobva akaenda kunogara pamwe imba yababa vake kunda kunorenda kubviswa pamba pababa vake imba yababa vake namai vake yakabviswa mwana kuenda kunogara pamwe akunoloja chinobhadha rent asi imba yababa vake namai vake iripo simply handizoti Dezo ide anga Samantha mwana wake aizonomuindanoloja here pane imba iri empty yakashama achida kuti apinze pawane vanhu mari aizozviita here Margaret, I'm coming there aizozviita here saka you can see guys kuti utsinyeka handisi kuwirirana nemukadzi uyo anonzi Daisy ane utsinye kana muchidza Satani anofamba nemakumbo mavirika Satani akaburuka pano pasi anofamba ka mukadzi anonzi Daisy yaya ndiye nditori Satani ane makumbo 2 but Daisy uyu guys ka akauya akawana zviripo Daisy uyu akauya akawana pane gap kudhara akauya akakontinya samaiwo aifunga kuti semunhu akauya akaberekawo vana andika aifunga kugadzirisa whatever that was there hanimona semunhu akaberekawo aiuya aifunga kuuya kugadzirisa zviripo but akakontinya akatowedzera kuisa paite gap paite bridge because mutukudzi kana haida vana vake zvakasingaita achibata vana zvakanaka chaiko chaiko hanimona even pakauya mumwe mukadzi uyu aifunga mukadzi uyu aifunga ngosvika oona kuti vana vepanapa vanondiona baba vavo ndinogona kuendeswa ndikabata vana vazviri romwe ndovada vachidiwa kudai mukadzi uyu pane zvaakawana zviripo akasvika achikontinya because pawasvika uchiona baba vaine bond nevana vavo zvokutodaro zvokuti baba vadine vana vavo iwe wasvika wozvipwanya just like that. It's not easy guys, it's not easy, it's not easy. Something was there, pane zvaivepo guys, something was there, pane zvanga zviripo hatizozivi because takanzwa side dzevasikana animona, but something was there. Chakauya mukadzi uyu akasvika akakontinya isina kuti akorektewo semukadzi apinda mumusha ati vana ava akarwa shanje yamai vakaenda vasisipo vakatorera futi murume wachona akarwa shanje ati akunetsana nevana vasina chavanoziva, vana vasikana toti pamwe danga rikomati aitomboita mathreats kuti vakomana zvikazodai vana vasikana guys kuti anoroorwa mangwana oenda mwana musikana kachinji unenge uchingori mwana wako naye for maybe 20 years akatosvika 20 years pamwe 18 19 tonzi atoenda atoroorwa. Saka Satani kana mchida kumuona nemakumbo maviri anonzi Daisy yoyo ndiye angari Satani nemakumbo maviri cheche yakauya. But guys ndine mubvunzo, Sandra achigara naGarden Boy achipiwa poto dzaibikisa mbuka kuti abikire sadza, where was Melody mai vake? Where was Melody mai vake? Where was Melody mai vake? Mai vevana vanga vari kupi zvichiitika zvese izvi? When all this was happening, where was she? Mwana share stuff yekubikisa, where was the mother? Because imimi guys, let's be honest here, mwana wako chirani 18 years iwewe ukanzwa kunze ari kusabuswa kwa baba vake uko guys, imimi munoenda kutora vana venyu imimi. The reason why today vamwe venyu vazhinji venyu hamubvumidze kuti chero zvoita sei vana venyu vaende kuna baba vavo ndikunyepa here. Hamubvumidze kuti vana venyu vasumuke vana nababa hazvizvi zvakaita because akamboenda ka1 mukango
kuona ka mistake kadiki diki chitika kauya nako ka mukabva mati amufi makadzokera mwana wangu afuka dzokera kocho zvikada sei audzokeriko. Mai ava zvakagara zvikaitika for a long time. Mwana uyu svika pakugara nagarden boy. Obviously mwana musikana taura nabai vake aitovaudza mai vachiti gara ako mwanangu. Mwana akagara asina mai vake asina baba vake asingazivi baba vake vakatamba vakaenda kupi. Mai vachingoti mwana kugara ipapo mababa wako nagarden boy. Mwana musikana 17 years vari tu. Where was the mother? Kana vana vanga vasina kutaura Priscilla andichika chedei vanga vasina kutaura haudongoreri vana vako. You don't check on your kids. Chiraenda kwa baba wake aucheke mwana wako here. Mimba munoendesa vana venyu kuna baba wao. You don't check on them. Talent vamwe venyu vazhinji venyu nhasi mune vana venyu mumukuku musada kusura muchidhifenda zvinhu zvisina basa. Mune vana venyu mumukuku right now. Pane vana vako mumukuku imomo unavo mumukuku imomo uchitora kuti ndinavo. Both parents guys ngatige kuda kusura chibhabhadzira pano. Vana vaya vana vakadzi vakuru right now vaitaura vachibhabhadzira. Shandisai brain dzenyu. Vaitaura vachikavhidza because ndimai vavo ndibaba vavo vanoda vabereki vavo. But something was amiss. Kana muchinatsa kuanalyze muchiita critical thinking guys, something was amiss. Baba namai vese vakafeila vana. Both parents failed vana vaya vakatendera muroite zekuti apinde mumba auyeka achinje zvese handika akasvaka brainwash pfungwa vanhu akafonyera vanhu pfungwa vese vakanamba vakanyarara. Baba Melody naTuku vese vakafeila vana vavo. Vana vaya moti pane pavaizotaura here kuti takaudza mama vakati garaipo. Pane pavaizozvitaura here pamhepo kuti mama takavaudza mama vakati ndingagodi. Vanongozi hatina kuudza mama. Hatina kuudza mama. Because Ola was there kutomirira kubvunza mukubvunzo wepamhepo kuti zvamusina kuudza zvamakaudza mama, what did mama do? So the best answer was hatina kuudza mama. The best answer was dedi vedu vaipa mari munhu nekumasure kuti uye atipe nekona mai vedu vasingazivi. Juju hatisi kuramba juju kana yanga iripo juju was there. Mina ndimbokudzai guys. Juju vanhu vanoshandisa juju kunzoku. Juju iriko. But juju iriko zvakare. Ngativei chokwadi guys, ngatimire pachokwadi. Kune juju. Kune varume kuti kana kanyenga pasina juju anokanganwa. Ngativei fair. Pane varume imimi mu comment section umu. Varipo vamwe kana muripo masori yenyu hatisi kuda kukona nemi kana kutukana naudi. Kana muripo masmell house mu comment section umu. Usina muvhiro wakadyisa munhu but munhu akasiya imba yake budai pachena. Zviriko zvoti murume kune murume takatonyenga anoyerera asina kudyiswa. Kwete kuti anodyiswa zvese zviriko. On this case we don't know what was happening. Ndo chokwadi. Tati kungosa chekuti Daisy munhu anotongofamba nebere rake masikati. Zvatongosiva izvozvo. Daisy anochinya izvozvo, no doubt about that. Daisy vana vanga asingatodi izvozvo, no doubt about that, because actions speak louder than words. But zvemushonga chekecho guys hatisipo, because kune varume vakadaro kuti akanyenga anopenga chekecho kupengeswa nepinji pakati pemakumbo ichi kanga mamhuri kana zvapera wodzoka kana adzingwa kozodzoka. Variko varume vakadaro. Mai vevana nababa vevana they both failed vana vavo. Mutuku akasvika pakunofa asina kugadzisa zvinhu. Zvino zviri kushungurudza baba nanhasi vana nanhasi. Handi munoona ini guys ndichida kuita dhipuka ndakazvimiririra seanalyst sablogger ndinobvunza Rando Love sablogger ndinobvunza Rando Love sablogger. Guys tarisai vana Samantha vaya tikada kudedza mugabe chaichai guys tikada kudedza mugabe kuti mugabe chimboyo uite basa ka guys kungoti vana vaya havakwanisi kuzvichallenge, they can't contest it. Samantha na Selma dei vanga vaini vachikwanisa kukonesa ka ndokudzai mazonza aibuda samawaya possibility yacho itoriwo 98%. Tarisai vana vese vaya guys, tarisai vana vese, torai vamwe vana vese muisa pamuone. Torai kana same ya mtukudzi sasa same ya muisa musikana ya Sandi apa same na Sandi apa mozesa yenyu Selma uko, because Selma ngakatiridzira kuti kuna mai vake, but Sandi uyu na same uyu isai apa mutora uyu amuri kuti Samantha uyu muisa apa. Tukuri angari
ndirombe guys. Pane mwana anonzi Selby andika ana mai asiri kusikamwa aripo. Pane umwe futi mwana ntanzanza anonzani hanimona aifamba chidzvara ndo vakabudikira ava vakazikamwa vakauya mumusha vane masitani kana S uzere vamwe kunze uku vekuti raikira chino vakachauya hazvichashandi hazvichabetseri nokuti vanotoziva zvakangofanana. There's will never accept munhu aifanwa kuti ateke responsibility hapasisina saka vachangoramba vakanyarara. Aiwa hausi kuninzwisisa Tina ndati takatora Mugabe akauya akaisa apa handika possibility yekuti mwana uyu akarohwa maths it's 98%. Zvandataura ndati ukatora 3 ava ukavaisa apa Mtukudzi Sandi naSeuma vari 3 ava unotoona kuti they were baked from the same tray. Ukatora Murungu uyu muchukuchuku uyu wokwanengomasha uyu handi munoziva kuti mirai ndikudzei zvanga zvakanyogwa mumeseji zvandatofunga iko zvino zviri kutaurwa zvakataurwa iyo yakaningira yakadeletekai pakanyorwa kunzi Samantha hama hama yandakudzai. Samantha uyu akagara mufamily munotori nedoubt kuti mwana waMtukudzi zvakazota kuti ndinyazoita Samantha uyu zvikanzi Samantha yanga akaroorwa kwakwana Prosper Nengomasha webhora. Hanzi ndozvaka akatamba Prosper iyo yachinyengerwa namai vake. Hanzi akatorera Prosper zvinhu zvese mumba akasiya Prosper akati rova tora everything rove pasi kwanzi because aitonga kumba kwaProsper. Hanzi hakuna kana hama yasvikako zvazvakanyogwa mumeseji yandakapiwa iye anonzi Samantha kwanonzi Aaron handimuzivi chinoitika guys inini I would like to believe ndakazvimirira ndiri meli ndizvimiririre inini Tinashe Nengomasha sorry Tinashe mani kwai Prosper ndamwana piko Tinashe Nengomasha webhora munoziva ndakazvimirira ndiri inini ndege kukupainta imini munoziva kuti kune vanhu vakawanda vakauya nevana vekuti unouya nemwana wodza murume wekuti ndine murume woti ndokuda wakadaro hanimozviziva ndokuda wakadaro nenhumbu yako achitozoda isi yake. Kune varume vakawanda toziva right now zvinokuti vanhu vese kunze kwanongoti mwana vake but zvongozikamwa ndivari padhuze vanenge akaudza secret. I would like to believe kuti ndo pane zvakaitika ipapapo. It could be whatever amen hanzi because it is but chero mafeatures chaoneva mafeatures uya she's outstanding ari one. She is outstanding ari one. Antori munhu akasara nevamwe ega ari one ega. Vakana kuri kudyiswa mva zvakaoma. Haminoti right now vana vaya vachibuda paTV vachitaura zvakadaro. Desi achiona interview iyi akagara kumba kwake uchiona interview Desi uri kunyatsodzika sadza rinonyatsopinda kuti ranyatsodzika chaiko sadza rinonyatso kutopinda kutodzika kuti ndezvavo izvo nekuda kwezvinhu zvemamaterial things zvepano pasi vana pamuzinda pakare paya zvemabuildings anodonaya. Pane interview yandaona kuYouTube uko achiti hanzi because ndanosecha ndichida kuona anobva abuda ese paakabuda pane pakabuda pachinzi achitaura mukadzi ati hanzi Tuku ndakamwana asina chinhu. Guys Tuku ndewari akataka kuimba rini? Akataka kuimba rini Tuku kuti anobva achanzi ndakamwana asina chinhu. Mukadzi ndiye anoumbiridza kuti azodai kwai patakavaka pakare paya vakanga vasingadi kuti tipatenge inini ndakanga ndisara kumba vaenda kunoridza kuAustralia here kana kuGermany hameno kwanzi ndibva ndasanangana nemunhu pane ndikati paya pako pari kutipinzira makonzo pano murungu aigara ipapo titengesere place kwai ndibva ndafondera baba ndikati topatenga baba vakati toda kuzvinzwa tinopadini kwai ndikati kana tinotopada antimaona kwanzi I built Tuku. Yes, that's what she was saying. Tuku akachatira mustadium guys. Time yacho murufaro stadium maakachatira. Time yacho akagara chingopisa. But Desi comes. Pane interview yandaona chitanzi Tuku ndakaita kuti ave Tuku kuti aite assets ntini. Nas Desi uyachidaro. Munhu akaita kuti wai mustadium guys mustadium kuti vanhu vanyatso kukwana. Desi ari kuti I made Tuku. That's why akatora zvese
because zvese izvi anofila kuti afa kuzvitora iye because ndiye akaita natuku. Come on guys, handifungi kuti vana Selma kubva day one. Selma ari kudaimba, Selma akavaka brand rake, Selma akati vakaimba yake nemurume wake atendai kuHarare vane imba yavo. I don't think kuti akatoroorwa atovewo kwaManatsa. I don't think kuti angade imba yababa, but chaingodawo kungoti angozikamwawo kuti Selma mutukudzi mwana wepano akasvika kumba anongosvika kumba kwawo semwana semasvikira nda Samantha. Sandra akasvika kumba kwawo anongosvikawo semasvikira ita Samantha. Anta Samantha ati muri kunzwa, but all that zviri kurambwa. Now I would like to believe kuti after that interview yakaitwa nevana vayaka, handifungi kuti tukutu handina kuiona, handifungi kuti vana vaya vachazofa vakapatsika pamba paya nekuda kweinterview yavakatoita. Handimona tikutoumana isu tiri pano kutonzi handimona tikutotukwa. Saka pana pamuchatosviki zvaakanga akafambira mukadzi uyu ndo zvanga akafambira, hapana chimwe, ndo zvanga akafambira. Tuku aive neproblem, yes, ndiye nhonzeri, but kana ndakasvika ndakarorwa nemurume ane vana vake handitika ndakaroorwa, mwana haana chanoziva guys, akangouya akangondirespectawo samai vake ndongomubata semwana wangu, despite pane zvimwe zvisina kutogwa zvatisingazivi handi, but mune pangu achikwereta zvinhu zvese izvika. Vana vai vakati vakatiya painterview vakataura kuti pakasiyana baba vedu namai vedu, pakauya mai ndindezava aiwa taibata zvakanaka, taidiwa mufunge tikatoitwa zvakadai, vaidi vakauya kuzorumbidza mainini vaya, but that never happened. No, chichi chitotidaro now ndechekuti takuita tidaro right now ndechekuti haana kubata vana vazvakainzana. Adopted chirde angari adopted child wachona iyeye akauya pafamily akabata vana Samantha zvakafanana neuyu pakadi pasina nyaya dziseti. The reason why we're talking about this right now is akataridza iye kuti ava vana basa vake ndo vane basa, ava vana basa ndosaka tiri kuchitaura because dei vanga vari mai vane mwoyo wokuda aibatanidza vana after all. Vana vai vakataura tanziva dhedhedu akamboti endai munoisa group renyu zvisingazikamwi namai, endai munoita group renyu mutaura nesivasikana muwirirana ikoko. Vakaita group ravo handika vakawirirana ikokoko, hanzi tikatodzoka kumba tikamhoresa Samantha kunge tasina kuonana, handimaona vakatowirirana ikoko. Asi achingosvika kumba mai vakati hakuna zvinhu zvakadaro, hauna hautauri navava. She was there to destroy. Why? She was there to just destroy. She was a destroyer. Because vana vari kuda kuwirirana pache zvavo. Vazhinji venyu guys makaroorwa nevanhu vane vana imi. Iwe unogona kutaurana nemwana wacho iwe wakantarisa. But vana vako you can never deprive them of their identity. You can never deprive them of their identity. Vazhinji makaroorwa nevanhu vane vana vavo apa. Vazhinji. But vana vana vakatoda kuwirirana nemasisters evana vako vakazozvara iwe wavepo. Ungavarambidza kuti handidi kuti vana vangu vataure nevavavo. Ungavarambidza. Vana havana chavanoziva. Chamunosingazivi choti mangwana mubereki munofa musiya vana vakepu ripo. Munofa mangwana musiya vana varipo. Vana mavasiyira namo masiya makapatsanura vana imi mafa. Zvatiri kutaura zvakaita tuku apa. Akasiya zvinhu zvakaita manyamamire nerongo. Iye akarova pasi akaenda. How many years later now nyaya idzi padzakubuda? People will never see Tuku the same way ataimuona ari mupenyu, because taitofunga kuti zvinhu zvakarongeka. Mazita nemazita maombani tenge chiti zvinhu zvakarongeka, zvinhu zvakarongeka kandi hapana marombi. Hameno kuti Methodist Church yeNorton after this interview yabuda mufundisi maitawo chinhano chipi kuti muinde kuna Desi maitei, because the Methodist Church right now takutokuisa crossfire. Takutokuisa crossfire Methodist Church yekuNorton. Muchechi menu you are harboring varoi muchechi. Mufundisi munoteererwa makambobvunzawo here kuti mugare pasi nemunhu wesangano renyu uyu kuti mugadzirise? Makambogadzirisa here? You are harboring varoi, all the criminals muchechi menyu, simply because vanobvisa mari. Munoenda kunomira kumberi kwechechi akapfeka bhachi muchimuomberera muchiti mai mutukudzi, simply because anobvisa mari.
But in Yaya Kurumbira ish, Mufundis, what are you going to do? It's now we are giving you this duty. Even Mufundis, not on. Kuti musimuke, munotaura nemember yenye church, mutore vana avo, mugadzike pasi, vana vese, mubatanidze muri. Mubatanidze muri, ndimi unomupa platform tezi kuchechi kwenyu. Mubatanidze muri ishi. Imi mufundisi ndo basa renyu iko zvino muchisimuka kuti hona mwanangu wesangano zvinowanikwa asi never too late. Ngapagadziriswe. Ndite ndiri baba wako nteerere kana uri muchechi mangu ndini baba vako. Vana ngavadedzwe. Vauye vagare pasi. Vataurirane. Iwe exclude yourself muvana. Don't greet these kids, it's okay. Usataura na Sandra, it's fine. Usataura na Soma, it's fine. Usataura na Selby, it's fine. But siya vana ava. Vataurane pachavo vasvike kumba kwababa vavo pavanodira. Ndifunga chero pakatoshaika vana tukundo pakaguma vana vaya kuenda pakwa mofunga kuti vachanosvika naimi guys vanosvika vachiti kudei. Vanosvika vachiti kudii. Vanosvika vachiti kudii. That means zvakangopera pakangoperawo ma-infection ebaba vavo ndokupera kwavowo vana kusvika pamba pababa vavo kungoti apo ndo pamba pababa vedu apo pataimbouya apo. Mukadzi yakada take off. Manje anenge kugara nezigomba mumba imomo. Anenge ada kugara neboyfriend mumba imomo. Anza tukuti muchechi. Tukuti achirevani. Yes, she's greedy. She's a greedy woman. But she usingazivi Jessica, you are next in line. Kufa hakuna munhu anoramba. Uchangofa. Saka guys, munoza zvitori also obvious. So akanzi afa nhasi Jessica, Samantha nongosara take off. Ndiye muzvo zvinhu zvese vamwe vana vachingomusikana naiyewo. Vamwe vana vachingombeya. Zvitori so obvious. Vana baba vabereki. Ngatisiye tagadzisa dzimba dzedu tichiri vapenyu. Vana munofamba muchidzvara sidhi renyu muchisiya mbeu dzenyu kuchiteura mbeu dzenyu kwese kwese muchienda kudaro. Musiya musina kuunza vana mumisha kana kuti musiya maindodzisa vana. Ndo nhama ino ukatenga kuenda rufu haruna bhera. Rufu haruna notification. Ukatenga kuenda ndo zvinosara zvichiitika izvi. Put your houses in order. Put your houses in order. Muchiri vapenyu. Even vapenyu varipo kubva kuvakadzi vari pano zvisiri zvokuti varume chete. Hai sisi Jesse. Zvisiri kuti varume vari pano vakadzi vari pano chete. Imi vakadzi chaiwo uyu rinonyorwa. Anti mazvinzwa. Uyu rinonyorwa madzimai. Hazvina basa kuti hauna chinhu. Maplate ako iwayo. Makapu ako iwayo. Hembe dzako siya wanyora unopa mufundisi kuti ini ndikafa nhasi pastor ndoda kuti maplate angu hembe dzangu mupe mwana wangu. Munonyora because ndakatarisa saka Jesse akatotemba around neuya. Kana asina kutotemba around neuka mutukudzi ndozvandichitira riri rombe. Hanimona. Avo vari kutandzwa isi poto yangu nderechesa kubikira zita rangu kana kuti kudinika ifungwa dzenyu my sister. Isusu kwedu isusu poto yandotobikira zita ino yesadza yembwa ka inotogara pashi apo. Handingamboti poto yandoisa apo ndabika dzanombo kana pembwa yembondika mukati ndozosa mumba yevanhu vozha hazviiti. Poto yesadza inongogara pashi apo totonge totobikira zadza pashi ipapa patokandira pashi haina basa. Vabereki siyai magadzira mawili evana venyu. Vamwe venyu cheko even mmoja will ari dhuri guys. Hari dhuri kuita will. Mfundisi vako vanokuchengeta urako. Pastor vako kuchechiwo mahara free of charge. Because vamwe venyu unongochiti ndinoda ku hanzi munhu wese tema ma voice notes. Yes, voice note and send it to your pastor. Just a voice note. The pastor will keep it. Kuti pastor ndikangenda ndaipane chetika ndatsika nemutika ndafanda dai hatika ndoda kuti fridge yangu iyi muchiinde pakati inogara ndingachisara nevana vangu. Vana vanosara dzikaita mhuka guys. Imma muripo muchishanda. Vamwe venyika zvine zvinoshanda yakokomara yapera kushanda. Handimona kumashifts hamubudi mumakicheni mumabaiwa nekusunda mabhurumu evarungu. Handika ukushandira vana vako but ukafa nhasi hama dzako dzinozide dzichita vana vako vanotogara musititi vasina kana muchengeti. Vana vako vari kurwirwa nhasi because iwe uri mupenyu uri kujoni every month anotumira 10 kg rice wotumira box remafuta wotumira ndo zvavari kuda because Zimbabwe zvinhu zvakaoma. Ukanzi wafa nhasi vana vanozofamba pamoniko kwenda. Vana ndzifamba pamire zvokwenda. Vazhinji venyu munotofunga kuti munodiwa nehama. Hamudiwe, muri kudigwa zvinhu zvamuri kuvapa.
muri kuendesa every month and grocery ndo zvamunazvo. Given the chance kuti nhasi wadzingwa basa iwe unongotuma zvinonzi chiya mutore mwana maini handina chekumupa. Nyorai mauyu guys, isai mavoice notes aya mutumire kune vafundisi venyu. Unadzo poto une mablankets ako antika unawo mablankets ako aunawo unofanira kuti mablankets ndakamatenga nemwoyo wangu ndakakandirana kumutambo nevamwe ndikamatenga. Make sure kuti wasiya wanyora zvose kuti mablankets angu ngagare pakati ngapiwe ningi, chakati changu ngachipiwe ningi, chakati changu ngachinde kuna ningi. Musangofamba muchingofamba. Varume kana makantarisa, put your feet down. Musasiya mudzimba dzenyu muine macracks. Makazadza vana kunze kuva unoziva iwe wega. Mukadzi wako haazvizive. Tell your wife the truth. Vana vauye. Kune mwana uya anongoclaima kuti ndimwana wamutukudzi. Ende akadomukomana anofanana namutukudzi mwana uya. But hapachatsikiki apa mbava. Anoudza ani? Izvozvi Dhisi akasiya anyora Wilso. Dhisi akatanyora ake kuti ndakafa zvinhu zvose munopa Samantha. Yanzi Natina ndikakutangira kufa 19. Sinotara nyaya dzedu depending on zvabuda zvatakaona. So we are talking pfungwa dzeduwo. But just from the interview guys, ise munhu anoanalyze there is more. Ndakudza ini kati there is more. Vana vaya vanoda baba vavo vanoda mai vavo vachirida chimwe chinhu. But there is more. There is more. There's more. Baba kwa vaisa mari mudai o. Votumira munhu ndinonipa vana vangu negweseri. Guys. Kana ndimiwo like really. Panapa tinawo ma stepmother murimu. Ma stepmother muripo apa. It doesn't hate vasikana. Poto yose dzaogara uchingobika ndiwe unongobika. Yogara uchingobika poto iyo ndiwe unongobika. Ungopakurira mwana uyu chete. Handiti baba vanoda kubasa school fees, ungobhadhara school fees oenda. Haadi kuberekwa. Haadi kuiswa muhomwe mwana uyu. Zvokuti unobva wanyatsa kutomuvenga chebva watonyatsa kumuvenga kuti unobva kuti hautodi kuenda kutomuona paatsika. Idai vana venyu vevarume venyu. Guys, handiti makada varume venyu vane vana vacho here. Pane mamistakes anotowanikwa because vana mai vakaendawo futi vane dambudziko rekunyengera vana. Kazhinji vana vanoshandiswa vasingazivi kushandiswa nana mai vakaenda. Kana wazviona taura nemurume wako. Talk to your husband muonese kuti honai apa neapa izvi itori nyoka iyi yapinda mumba ikakura mukairegerera ka hamuchazoigoni. Talk to your husband akati sezvino achiripo. Talk to your akati sezvino achiripo because panenge pachinetsa. Imagine wamwa chidya raisi iyo puwa sadza chikafu andoonekwa Dhisi takabva kubhawa kwakusina chikafu. Andoonekwa guys kuti akabva kuari manyongo. Andoonekwa because haungakoshesi raisi guys. Raisi guys. Andambotenga 20 kg raisi atumigwe Dhisi kunzi raisi yawaidya vana vachidya sadza. Koshesa raisi. Poti hautombochinji poti yaunobikira nayo. Ende vana ava vagezeswi. Vanogeza vega. Vanogeza vega vasi kuti vaidida kuzosungirira kumusana. Aiwa. Ende to cook. Guys, pada kuzati irombeka. I would like to believe kuti pana Seuma apa. Pana Seuma. Anoziva chokwadi. Pana Seuma apa guys ya. Seuma akamakirwa chinhu 1. Seuma akamakirwa kuti pakainda Melody nemwana wake naSandi. Mutukudzi aipota achinyangira negweseri achinolaza makumbo. Pakabuda Seuma. Ndo zvakamakirwa. But haisi mhosva yaSeuma. Seuma mwana it's just a product yakazongobuda. Handiti ende Melody anga nemuchato 1 watuku. Saka puta aipota achidzokera kune mukadzi wake. Akandozvara mwana uyu Seuma.
Ndozvaakangomakirwa chete. Ndozvaakangomakirwa. Kuna Sandra ndosheya kuti kuSandra vanomakirei. Vanomakirei. Because akawana aripo mwana. Zvakaoma guys. Tinoda kuvhura malaini guys, tinzwewo pfungwa dzenyu. Mwana haana kana mhosva kana chanozoziva hapana paita. And remember, Selma anga ari mukadzi waTuku. Anga ari mukadzi waTuku. Ndozvaakangomakirwa chete Selma. Akangovengwa chete ngoti murume aibuda achidzoka achinda kuna mai vako ukasvagwa iwe. Ndozvaanongovengerwa chete. Kuna Melody itu. Mai Sibo ana mai vake. Umwe futi ana mai vake. Kuna Selma na uyu itu. Ugona vana vaya vanotori nerespect. Vakaramba chingoti mama kumunhu akadaro. Mazvona kuti varume vanodhumasa musoro ka ndikuwahasha. It's a waste request here. Okay, yeah. Buda udzoke maimiki. Buda ugodzoka. Buda pa live inoizva chose ugodzoka. Buda ugodzoka. Ndozvangomakirwa chete. Actually zvinogona kudaro. Ndo saka Mwari vakati ndochikutorera Semu wacho iyeye. Vakamutorera Semu akazvikonzeresa. Ndozvangomakirwa chete. Zvinogona kudaro futi kuti after pazvarwa Selma uyu ndo pakabva achiti ndakuchidyisa nefoshoro manje kana kuri kuti akadyiswa ndakuchidyisa nebhara kuti usachadzokera kunoita mwana wechitriku. Because dei asina kunzorwa aidzokera kunoita kungade kune 4. Kungade kune 4. Kungade kune 4. Zvakaoma. But Desi kana wakatarisa kungori zvako bombo klati so. Hello dear. What is saying? Ndiri right uri sei? Right. Ndiri right. Ndiri right. Taura bvisa ma-earphones. Handina earphones. Saka chii chiri kuitika? Ndinoda kutaura ndichiti inini. Ndaenda kutaura inini ndichiti zvoni. Maonero anga ndichita inini. Dezi uyu I think Tuku sevarume vanoita musikanzwa nditika. Ine feedback rega ndibude futi ndidzoke. Asi kunzwa ameno vamwe kuti vane feedback ere. Oh, alright. Ndachiti zvoni ndofunga Tuku akaita girlfriend sevarume vanoita magirlfriends. After that I think akazorealize later kuti ndatora nyoka ende ndatora munhu asingaiti. Of which it was too late yekuti munhu akanga atodyiswa. Saka paakarealize kuti atora nyoka atora muronyi mumbaka ndo paakazenge adzokera kuna Melody kuya ndokuzvara mwana. Achagara kuna Melody kuye full time mukadzi wake Melody. But it was too late because kana yenge iri mishonga anga atobvumirwa kudhara. Ndimukona. Munhu muroyi kana munhu vanoshaya kana teaspoon chaiyo kana nhaka kana chaiyo inooneka inobatika uchipa mwana mwana rako zimubhandiripo mashezi. Zvinhu zvakasvika zvakasonwa nebaba vevana. Can you imagine? Sadza unoti mwana adye sadza uchinyima mwana raisi mupoto yembwa. Who does that? Imagine. Zvinhu zvinhu nematuro. Nguva ichakwana nguva yemunhu isingasvike nguva yaJesu ichakwana ende achaenda akatasa mudenga kudai asina kana chaakabata. Amen. Ane mukuzvida. Zvese zvinoenda pakare paizviye hazviendi kudenga zvichasara. Ende chinoitika ndechekuti Mwari vanenge vakamumirira nekuda kwemabasa ake zviri mumwoyo make iye anozviziva. Mwari vanenge vakamumirira. Dezi ndiwo uri kunogochwa shamwari uchanogochwa. Kana uri kugara watadza huni dzako dzekunozvitanga wega uri muroyi. Right. Thank you very much Kola. Tendaibva wangopinda. Thank you. Inini ndoda kubata iyi ndoda kutanga ndataura nezvevana Selma na Sandra. Those children suffered. My heart goes out to them. Ndinonzwa kurwadziwa, ndinonzwa kudedera. Pandaiona interview yavo ndakangori kana ndakubuda misodzi kudai ini ndandiri kubasa. It's sad. So many people can relate to this. Zvinhu zvinoitika mudzimba. Madzimai Mwari dai atibatsira akwanisa kugadzirisa mwoyo yedu because hutsinye uhu zvinhu zvatinoona hapana anoti hasati ambozviona musociety maano. Ini ndakakorera mulocation. I have seen it. I've seen it in families, mhuri dzedu kwatakazvarwa, kwatinoroorwa, matinogara munharaunda.
people, this is Mhm. something that's relatable. And handina kana one chandinoramba kuti chakaitika pane zvinhu zvese zvaitaurwa. Chikafu chinhu chinodyiwa chichienda kutoilet. Toilet. Ukwanise kuzvinzwisisa izvozvo kuti chikafu chinhu chinodyiwa munhu uchienda kutoilet zvapera. Mwana nyange zvichinzi vana ava vanga vaine background yakaipa sei, mai vavo vaidai. I've seen kids vakauya vachibva kumusha nokuti vamwe chikafu changa chiri chishoma, chaivapo kacha chiri chishoma. Munhu ukamupa chikafu, madzimai ngatidzidzei izvi. Munhu ukamupa chikafu mari inotsvagwa ichiwanikwa ichipera upenyu ivhiri. Munhu ukamupa chikafu achiona kuti ndiri kupiwa nerudo achidya, haaiti shungu dzekuda kuramba achidya chikafu. Anogona kuyadza kuti vana ava muvazive madyiro avaita, vaiwesta zvinhu vaidai. But no, you don't do that. Ndozoenda kumutukudzi. Mutukudzi akatadza kumiririra vana vake. Mutudzi akatadza kumiririra vana vake, akatadza kugadzirisa zvinhu ari mupenyu. Asi mutukudzi kuona kwangu zvaitwa kuvana vake aizviona, asi aipererwa, aishaya zvekuita. Ende akakoshesa imeji yake kuti zvino vanhu vanozoti kudii. Mukadzi uyu akamira neni, ndakabuda ndikanoita vana 2 3. Ende vana vaye vatiri kuona, vatiri kuziva havasiwo vega, vakawanda. Ndakabuda ndikanodai, mukadzi uyu akamira neni. Saka ndikazodai zvinozoita sei? Sandra akabuda achitaura statement yekuti ndakanzwa baba vangu achitaura kuti Sandra hapana kwaari kuenda, mwana iye ari kugara pano. These are conversations anoitika akawanda mudzimba umu, yekuti vakadzi tinenge tisingadi vana vachinzi vabudiswe. Iri nyaya yewill rakanzi hapana. Pavakaenda kwamaster pakaitwa zvinzi angachida kutraya kuita trust, zvikazoramba vakazohanzwa vakazongonyuka will. Daisy munhu ari connected. Connection wake hunobva pakuzivana naTuku. It's very sad kuti munhu uyu Daisy zvese zvaari kuita izvo zvari kutotiseka kuti vanopenga, because ndina nhingi ari kutopa anomira neni. Anogona kunge aitori nyangwe nemaboyfriends yavo vari kutop vanoziva kuti vanomira neni. It's so sad. Shame on you, Daisy. Shame on the church. Church ngaimire panzvimbo payo. Izvozvo vanenge vachikoshesa kuti tikamudari tinopiwa mari, whatever. Saka tichati chii? But shame on the church. Shame on you, Daisy. Shame on Methodist. Yes. The sibling. Vana even Samantha somehow ndinekamunzwira futi tsitsi, mumwe mwoyo wangu unomunzwira tsitsi, because if you have a mother like that, if you can go to her siblings and her father, vachinzi asi kana tasvika kuna baba usataure, iye achirega kutaura, ari mumoto futi mwana iyeye. She could also be on fire. Kuti I can't do anything, my hands are tied. And a group ravari kuti vane group Sandra na Selma rina iyo group ravanaro igroup ravanaro na Daisy ndiye ari kucontrol, if she's that controlling. Rega ndipewo wamwe chance yekutaura, but this is a sad situation. It's so sad. Madzimai, we can do better. And vaimbi, I hope varume makateerera vaimbi. And this time atinoda kuita zvekunyara zvekudii. Imbi vaimbi vane mukurumbira, varume vana Japraiser, vana Malek Mateso, zvakadaro. Gadzirisai, koshesai upenyu hwevana, ropa rako, koshesa ropa rako, pane kuti nyika ishanditi kudii. Akaimba masongo akawanda aitisiririsa, but we are now seeing kuti masongo aiimba ndo ari kuafekta vana vake vakazvara. Saka guys, let's do better, and we need justice for these children. It's not about kuda zvinhu, it's about identity. Hi, Sis Melly. Can I just add something? So I drop real quick. Okay. That's fine. I'm sorry for cutting you off. So when it comes to issue yam Tukudzi, inini, I don't want to focus on bashing Desi. What I want to advise these girls is, by law, Desi was left everything, but Mtukudzi had kids, biological kids. Yes. Kanachitarisa mutemu, if a person dies, will or not, 50% goes to the wife. The other 50 is shared amongst all the kids that are biologically his. So the first thing that comes into play is, if they take this matter to High Court, there will be DNA tested requested by the judges. And if it's proven that these kids are his, 99.9%,
they are entitled to 50% of their father's estate. Mm-hmm. So if those girls want to, they can, and they can actually win the case Mm-hmm. of getting what, inheritance from their father's estate. Mm. So that's the comment that I wanted to make. I know there are a lot of lawyers in Harare who could help these girls. Mm. It's a clean cut issue. Mm-hmm. So if these girls want justice, and if we as a country need justice for these girls, let's get lawyers who can stand and contest the will that was presented by Daisy, so that these girls take a cut from their father's inheritance. That's all I wanted to say, Sis Melly. Right. Thank you very much for bringing that one up. Thank you, my sister. God bless you. Tenda, you can go ahead. It's so true. And problem yatinayo isusu is maZimbabweans. I mean, not maybe you can help us on that. Kana kuti inini ndiri kuona sekuti panyaya issue yekwaMutukudzi vanhu vari kutya. The people in power are afraid. They do not want to be involved. Vari kutopindirira ndimi imi vanhu vakaita semi imi vana Sisimele vari kutaura vari kuzvishauta. But I don't see, because this lady kufungira kwangu, she has amassed so much power yekuti anofunga kuti Yes, she is yes, untouchable. she is. She is untouchable. Ende vana kutaura kwakaita vanonzani Selma kuti I pray kuti tichabatana semhuri, hatisi kuda zvinhu asi tiri kungodawo kungovawo involved pazvinhu zvababa vedu. Zvikanzi I don't think zvichaitika, but I pray one day. That was a pregnant statement yakataura iyoyo. Knowing behavior ine mukadzi uyu, knowing behavior ine mukadzi uyu. Nyaya dzemaestate dai tikakwanisa kuwana munhu vane uzivo, because tine maexperiences atinawo kuti pakafa baba vangu takazoenda kuestate zvikadai zvikazopiwa mai vangu, asi hatina ruzivo rwakanyanya rwokuti marights edu anogumira papi. Zvakazochinja vana vasina kuzvarwapo, kana vakaamesa wealth yavo vari vaviri, vamwe vana vanopinda papi. It's the social part of it that we are looking at. Vana vanoda identity. Saka kana munhu uri mwanasikana hauna kodzero here, vanomiririra vana vevasikana ngavauyewo vatiudze kuti kodzero dzemwanasikana dzakamira sei when it comes to things like this. Panga pasina mwana mukomana, saka kana anga asina mukomana, vasikana it's nothing. Kana wakaroorwa hauna identity. Kana ndakaroorwa kwamuswe ndatongova wekwamuswe, zvinoitika kwandakazvarwa zvapera. Ropa rangu rinorwanya riri kude kwamuswe, riri kwandakabarwa zvatopera here. Vanhu vanomiririra madzimai tiri kuda kubatsirwa, uyezve ndiwo mukana wekuti kana pane zvinhu zvinoda kuchinjwa kubudikidzwa nokubuda kwaita nyaya iyi zvichienderana maringe nemwanasikana, that has to be done, because this is a sad situation. Yes. This is a sad situation. Sad situation. Yeah. Right. Yeah, boss. Right. Thank you very much, Tendai. Thank you. God bless you. Right. Zvakaoma, guys. Zvakaoma. Right. Sendai tuone. Sorry, vari kusama request kupeda chinetsa. Rambai mchisenda. As is there. No, justice in Zim is not there. Money talks. There is no justice in Zim. Money talks. Animal in Diemombe. Ngataura zvedu zvokuti justice wati kuZimbabwe animal ndiye mukuru, guys. Animal ndiye mombe. Saka remember kuti akaita maconnections munhu uyu. Handimaona. Sivo buda udzoke. Sivo imbobuda palife ugodzoka. Akaita maconnections through tuku munhu uyu. Akaita maconnections kuti atove kuzivana nevanhu vakuru chaivo because of zita ratuku. Muri kuona. Saka zvonetsa. Urombonza hapana urozodzoka. Hello, Neva. Hello, Sis Melly. Yes, how are you? I'm good, thank you. Just a quick one, Sis Melly. You know, I like the sister that was there earlier who spoke about, going to the lawyers, because I was asking myself the same question. When the girls were narrating their story, Kuti, the lawyers came the first time, Kuti, there was no will. Then a week later, there's this will that surfaced from wherever. My question is, iye lawyer wacho, the one who came initially, akavaudza izvozvo, akazoperera papi, because he was supposed to appeal this, and will inogara nema lawyers anyway. Saka ipapo ndopa unoona kuti
there is something, chakarohwa yeah, there's something chisinga batani papo. Because iye lawyer uyu, the first one, akataura izvozvo. Anti pakadai, this is where you come ka, wodefenda kana kuti woapila to uya zvounza will kuti iriko, kuti ko yabva kupi, woapila, you know, so that there's clarity to the families. Because you'll be standing up for this family, for you to come woti ayo panga pasina will, and then muri yakabvumirana kuti mabe panga abatwe na mama, then all of a sudden there's a will that's coming up. Because I like to believe yabva from somewhere else, from another lawyer. But anyway, ipapo there's something wrong. And another thing, Sismeli, I'll use you as an example. Iwewe Sismeli, you've got Shakira. Shakira is around about that same age at Utaura when Sandra was 17. Inini achitatombotaura nyaya yaDezi we've identified kuti pane zvakawanda zvakakanganisa asi muri right. Vele to talk about it just makes me sick. Even vese nababa vacho. But for uyu Sandi, because ndakatarisa Shakira Sismeli, if you and the father have a problem, then the father goes to another woman. Mwana wobatwa zvakadaro wosiya mumba iri muground Sismeli isina kana chii. And it zviri kundinetsa ndechekuti why didn't mwana want to go back kumamai vake? Because amai vapenyu. That's why I said, if you still remember, never me saying this is deeper than what we know. Remember, these kids, they have their parents to protect as well, right? Yeah. Remember, they came to the studio to speak about mukadzi uyu Desi zvatanga nenyaya yeposter pagala. Remember, Simba is the one akaita noizimu ai kuti hazviite kuti munoti pane chwagala pasina Selma Mtukudzi. So after that, they had to come and, you know, akazoita zvokutoedwa after Zimbabwe yapopota. Pakazota live akataura kuti munosvika rini muchindirwira, and she broke down. So after that, obviously, she had to come and ask and tell the world kuti why did she broke down? And one, per stage. Two, why akati maZimbabwe mucharamba rini muchindirwira? She had to say her side of the story. But also, vachitaura nyaya yavo, they were very much careful also in protecting their mom and their dad. If you look nyai zvakanaka, so there is more to the story than what. There's more to the story. Yeah, but you know, but in so doing, you're caught up in feelings of thinking, kuti manje, it was there. Is that going to make things better or the situation worse? Because pakadai munhu kana wakutarisa nyaya ika with a clear mind, pasina favor, pasina chii. Not only did Tuku, Desi, Melody, even Sismeli, imi makadai, you've got your brothers, your sisters. And even Shakira can't come to you. What happened to Anamainin, Anabamkuru, Anasekuru from mother side? Do you know what I mean? But kuna loopholes akawanda mustori i. Because all right, even if you can't go kuna mama, let's say Melody pamwe, aitamburawo kana kuti anga chata or whatever the story. Kuana hama here, kuana tete all right, vari kupi? Ana tete no, avasi kubuda. There's more to the story. There's more to the story. Saka kuti mwana wo suffer like that. Inini, I just feel kuti a lot of people, if that is the story, sure, a lot of people let that child down or let those kids down, because apa futi uyu, it's like I suffer arega. We are so mameno anza kamboenda ku boarding ere. Saka this one suffered a lot. Uyu mukuru wacho uyu is the one who incurred a lot of you know, a lot of abuse. Especially uyu wacho. Kuti, where was the community? Where was the mother? Where was the father? Iye Desi, especially the mom. Where was she? Where mwanako, even if since augari nemwana Sismeli, you want to know kuti Shakira kupi? Shakira kaenda ku boarding school kana ku college. Unotocheka kuti mwana ari sei, ari kugara sei. Of course. Saka we don't know, Tammy. We don't know, but just do critical thinking. You can actually see wega. Antika, you can actually see wega. Iwewe chacha unogona kuine mwana wauri kugarisa kuZimbabwe nemunhu asiri mai vako, but you would check on your child every evening. Usitorina airtime munokwereta kutsvaga mwana kuti how is it zviri kufamba sei? How come the mom didn't even check on the child? Pane mwana wako. How come mwana akaprefer kugara ari pamba papo nagarden boy but mai vake variko? How come? Yeah, it's very painful because Sismeli even wakatarisa kutauni mapofu
anenge aripo but achifamba Nevana nemwana wake achikumbira benzi Yes. rinenge rakabereka mwana waro kumusana sesimeli Yes. rine mwana waro Yes. richitambura kudaro murodhi richikumbira mafendi. Yes. So ipapo This is neni children. ndarwadziwa on the mother's part, Yes. you know. So But we are at just the end calling a spade here. We're just saying the truth as it is. Handika, because vazhinji venyu natsaura kati vazhinji venyu muri kugara mumukuku nevana venyu uri kuenda kubasa kunge chotorogona nesocial services uchisiya vana vari mumba uchienda kubasa sora uri pane mwana wako ndopauri handiti. So Yeah. this is just a 17-year-old child. Mai vari mufiyo mwana ari kunogara achityiwa sembwa namai nini. Where was the mom? There's more to the story, but vana vanotaura chiprotecta mai vavo. Simple. But me, Sismel, my final words before I go, ndosira vamwe chance. Me, I don't have a child biologically. But you know, when I heard this story, wazi kune chinhu chatenderera in my stomach, so bengvuta ngaphakathi bengvuza ngibomvu. So another thing, just to our community, you know, like here in England, Sismel, a case like that was not going to happen because neighbors will report. Ngatibatanei se community, even garden boy uyu had responsibility kumwana uyu. Ngatibatanei se community. Inini even if mwana wako Sismel is not my child, ndakaona mwana in a situation like that child is my child, man, at that point in time. Ndopa unoona kuti pane kakusabatana us as people. My neighbors, where were they? Vachiona situation yakadai. But this was a different case. We're talking of a 17-year-old girl. Aienda kubasa. Achienda kubasa chidzoka kumba. Handika, a person who could talk. Handikona. Saka uyo angasingani akatosiwa ona baba vakatotama nemukadzi wavo vakasiya mwana ne17 zari pamba apa. Handika, mwana aigona kubata mai vake kunyorera mai vake message kana kutaura namai vake pafoni mama ndakasiwa ndiri ndega but hapasi kubuda clear papati ipapo. So don't tell us kuti hanzi baba mwana uyu mai vaigona kurambisa kuna vana because hatisi kutaura vana ma5 years panapa tiri kutaura mwana aienda kubasa mwana akanga achigara ega atizwa nababa namai nini. Ipapo first pay otora chovha oenda kuna mai vake unogara kuna mai but akabva pamba baba vake apa adzichibva nadhesi akanonoja pamwe otevera futi kuna dhesi because akazotevera futi akazoendako futi ataridzwa nalandlord vake vazoti iwe kuti hauzivi panogara baba vako namai vako handi ndokutaridza sataura kuti ndinda kutaridza akanonzi apa musatambei guys, there's more to the story. No, yeah. There's more to the story. You know, if Daisy watching this live, Sismel, sisters, I'm more be shame. What I want to eat, need to track suit. Sismel, this woman, no. Imagine where God is, you should enter that woman's heart. Track suit, Sismel. But anyway, thank you so much, my sister. Thank you, Kola. Thank you very much. Right, Glenda Wazoka, right? Let's hear you. Amadi Sismel. Tribed. Daisy is now well connected. Right now, if the truth be told, she's probably dating a lawyer. Of course. And and friends in high places. But we must, as women, tese tinoziva kuti kune utsinye asi hatiexaminate semoyo yedu because isusu generation yedu ndo yakutanga kuona kuti this is not right. Yes. But generation yana Daisy, they were wicked stepmothers. Yes. They were wicked people vakasirwa vana kuti ndichengetero mwana wangu ndichamboenda kunoshava kudiaspora, and they treated those children in such a way yekuti it's unimaginable. Unozonzwa mwana akukudza nyaya dzacho omuzukuru akukudza nyaya dzacho pamakandisiya paya papakamira pakadai. The mutukudzi, I am angry with men. Varume munovarairwa nekuvata nevakadzi muchikanganwa ropa renyu musingarigadziriri remangwana. Munonyengerwa nevakadzi. Why muchinyengerwa nevakadzi like that? Varume, fix your estate for your children. Mukadzi anororwa, estate yako inoenda kune mumwe murume. Asi haudi kusiyira ropa rako murume. Thank you, Judy. Haudi kusiyira estate yako vana vako. Why? But you'd rather kuti mukadzi wako iwo kana wafa anosara nezvese autombopi kana vana vako anything. Why is that? Varume gadzirirai vana venyu maestates vagowanao pavo. Unopa mwana heti. So tukutaimuona kumashows ake ainge aine zvakasiyana siyana zvainge ainazvo.
unotadza kupa Selma kana gitare 1 ratuko. Rewo kuti pakuti bhendiri azotora airamba Daisy. Urukangano here. Daisy airamba ka, but this is what I'm saying. That's so true. Daisy is so wicked. She's one of those wicked. Even kana ukamtarisa pachiso chaipo chaipo. Tinozviziva kuti kana panenge yes. Yes, you got it. Yep. And anengori need that appearance yokuti munhu wekaita. Munoziva mweya wacho hure kana munhu wakanga uinawo. Mweya uyo kana usina kuenda through a certain stage ye-Christianity deliverance, unongoramba ungoripo. And she still, that spirit still works in her. That manipulation. Arikumanipulate kwese kwaanoenda. So I think kuti these girls should fight for their fathers' estates zvambotaurwa nemumwe caller. And varume semagadzirira vana venyu. And thank you so much, Sis Melly, for addressing this, because we as a society right now kune mutemo wakaiswa naMnangagwa gokuti hakuna wokuti zvoni kana pasina Wilka hakuna mwana ari special. Vana vese vanouya vogadzikwa apa. Tese mukomana musikana hakuna ari special. Kana vana ve the surviving spouse varipo, they can all get together and fight this. Will dzinogona kutracewa kuti dzakagadzirwa rini, even if they yakaitwa ne-boyfriend or magistrate or whoever, all those things. And you know, it's so sad because we have to ask the president, tionerewo nyaya iyi. And yet there are laws in place. But I just want to encourage each and every one of us kuti atite moyo yakanaka kune vana, and let's abolish wickedness kune vamwe vana vevamwe. Thank you, Sis Mary. Thank you very much, Glenda. Right. Hello, Ru. Dona go Glenda. Ru. Hello. Yes. Also want to know is it? Unipai. Pane handisi kuziva kuti kola varipo kola vanenge vari mumbovu kuti muri paikola vadoni ndivo. Alright, inahunga ndichida kungotaura atizive hedu kuti zvakaitika pana Melody, but ininiwo samai I just want to say this kuti ukatorerwa maybe anga ainewo enga yake yekuti wanditorera ndatorerwa murume akunetsa kuchengeta vana, opedzisira wati vana ngavamboini ngavapota vachienda kuna baba. But Selma paaitaura kuti aienda ikoko maholidays, kuti maybe akakura ari kuna mai vake handiti. Saka mai avakazororwawo vakati iwe uchitora mwana mukuru ini ndochitisara nemwana mudiki. I think ndo zvakaitika. Then inini ndichikura ndakakurira kuOld Highfield. Papedu papari pekuti uchicrosa road yekuenda kwamachipisa kuenda kumastones. Saka tiri muline rekwana Mutukudzi. Like ukapedza line redu ndocrossa road, then dzimba I think 3, 4, 5 ndokwakuri kumba kwana Mutukudzi. Saka Tuku anga akadzidza naDedva aiti kana akupfuura kuenda kumba kwawo airidza bhero, otomira otaura mwana wake uyu anonzi Shelby, anonzi handizvo Shelby, akakura kumba kwevabereki vaTuku paigara panogara hanzvadzi dzacho ndote zvinezvi vachiri vapenyu. Sisimeli mwana ainzwisa tsitsi yeye aifamba akapfeka maslippers, handimoziva maslippers kudhara aiti akapera pakati ika zvekuti chitsitsino chese chinenge chichitsika mutara. Ainzwisa tsitsi kuti wanga usingatombofungiri kuti mwana waTuku. Saka mumwe musi akatopfuura baba vake vakamira vachitaura naDedva vangu, ndobva atosvika waitoona kuti mwana uyu ari kutya, but zvakutozotanga kuedha up now only kuti nyaya iyi yazobuda pachena. Waitoona kuti mwana uyu ari kutotya kana kuti asvike pamota pana baba vake ava mhurese vanenge vari vega, aingosvika ongoti makadii muri right, obva angonzi endai kumba ndichauya kumba. Voita kana 1 hour vakamira vachiona avo vatorova road vatopinda vaenda, havasi kutomboenda kana kumba kwangu chitaurwa kuya. Aipfeka zvekuti ndofunga aipiwawo iwe nanatete vake. It was very sad. Akakura musikana yeti tichitomuona kuHighfield, vanhu vanogara kuHighfield muraini rekwatuku kana vachinzwa zvandiri kutaura kana kuti vaipinda presbyterian yekuHighfield dzinopindwa nehanzvadzi dzaTuku, they know what I'm talking about. Mwana iye aitonzwisa tsitsi zvekuti unotoona kuti hapana kuchengetwa kwaitomboitwa nababa wake kana kutengerwa hembe kana kuita sei kuti patiri ini ndakakura nastepmother zvakataurwa
nasandra zvazva zvekunzi unenge uchinzi rara nemusikana, there's nothing wrong with that, but kana vamwe vana vachinzi varare mumabedrooms avo, iwewe woselect kunzi rara nepatove nekusarudza ipapo. Ehe, mai vedu isusu vakafa 1994, baba vangu vakazorora vamwe mukadzi 2002. Mai vasvika ava vanga vasingatifarire for some reason and for what reason I don't know. Takazvarwa tiri 5 havanombobvira vakaita mwana nababa vedu. Mai ava vanga vaine vana vavo 3, 2 vekutanga vanga vaina baba vavo, then mudiki anga aina baba vake. Do you know kuti sisimeli taigeza nemvura isina sipo yegeza? Takakura pakafa mai, takachengetwa namai vababa. Vazofa 2003 ndobva tazotorwa gospel gwedu akaramba nesu vakati vana ava kuti vaindonogara nababa wavo, ini ndakanga ndichiri muchechi, ndobva vati regai ndigare navo, mubva tachengetwa nagogo, gogo mubva vazofa. Ndino kuti stepmother vakasvika tiripo tiri 5 kudaro, but vanga vasingatifariri, handizivi kuti vanga vakativengerei. Nanhasi zvinotondinetsa ndikazvifunga ndobatikana. Taigeza nemvura, musikana webasa wataigara naye ainzi akapedza kugeza nesipo uye nayo ndise mubedroom mangu, wokira mubedroom mavo. Isu taingogeza nemvura toenda kuchikoro, wotodzoka kuchikoro mapedzi vaisiya mari vachiti vana vasikana ngavatenge mafuta avo nesipo, but tainzi ndinotora mapilokesi mushandise. Taenda kuchikoro nepilokesi seped, uchishandisa pilokesi seped kuchikoro. Kana mazai idya ita sei isu tatarisa. Mwana wavo mudiki aiti akabva kuholidhe tatsingagari navo vaiuya kubva kuholidhe vouya vafa. Aiti kana apedza mazowe kugeza maoko, ndikutaura chokwadi pamberi paMwari, what I went through, ndikada kutozvitaura ndinonyora bhuku. Aigeza maoko nemazowe, asi isusu tasingabvumidzwi kumwa dringi. Kuchikoro nachandatakura ndaenda ndakadaro, ndodzoka kuchikoro wozongodya manheru zvopera, but musikana wataigara naye ainwa dringi. Ndakanga ndichiri mudiki, I think ndandiri kumaform 2 form 3. Musikana ndiyo avaitofevha kutodarika isusu, tairambidzwa kana kuita zvimwe zvinhu. Saka zvaitaura naSandra yawo kutaura chokwadi, vanhu vanofanwa kuona vamwe vanhu vari kuzvicriticize. Inini have lived, ndikada kuzvitaura tinotozopedza mangwana, but ndoda kungotaura kuti zvaaitaura it's true, but hatizive hedu side ramai vacho. Pamwe mai vacho vakati rega nditore mudiki, iwe uchienda nemukuru, mai vacho because I understand vakazoroorwa. Maybe kuroorwa kwavakaita vakasarudzawo kuenda nemudiki, mukuru akaenda kuna baba. But still, you said a point. Now we are going back to zvanambotaura pakutanga kuti guys panga paine Desi akaona akasvika pamusha paine gap akachafollow tuti zvinhu zvanga zviripo, because wati iwewe vachisvika maiona mwana uchu Sandi uchu achifamba achichekana kuenda pamoti yababa wake vari vega pasina maini nava, achichekana kuvamhorosa votomuti chienda kumba ndikutevera. From there vomira 1 hour nadhedhe wako pagedhi vachiseka. From there havachaendi kumba kumwana, vorova mota vodzokera voenda uko. Mwana uyu aityei, iwe kufunga kwako sevanhu vaigara muraini, chii chaiitika pamwana uyu? Izvozvo zvekuti chii chaiitika kana kuti hatizivi, zvakutongomeka sense izvezvi kuti vaiti enda kumba, handiti ndikuteera, asi kana vakuenda vaidhedhe vangu vaiti ndipo lift kusvika, ndoda kusvika kana kuSouthampton kana kupi. Munhu ari kuenda kumba sisimeli unotakura munhu ari kuenda kuSouthampton here, kana kuti unoti harega ndimbonoona vana vari pamba, kana kuti ndichamboona vana sisi ndichadzoka ndichikutora. Dhedhe vangu vaitokwira mota votoenda vanoburutswa, iye woenderera mberi kwaari kuenda. Saka those days panga tisingaziziviwo tichikura kuti ko chii chiri kuitika, ende tasingatozviziva kuti mwana watuku. Taatozozviziva tatanga kukura, taingofunga kuti mwana wehanzvadzi dzatuku dzaigara pamba pacho pevabereki vamutukudzi. We didn't know kuti uyu zveshuwa atori mwana watuku. Vaiuya vasikana ava kunana tete vavo, vana Selma, but vanga vachiri vadiki, vaiuya kunana tete vavo. But uyu anonzi ani Selby ndiye aigara ipapo, aitambudzika sisimeli zvainzwisa tsitsi zvekuti anogona kupfeka kana tisheti yakabvaruka. Isusu tisingawani zvinoshamisa, but even yemubhero waiti ukaipfeka ukaoka aina zvitori nani pane iye zvaaipfeka. I think iye ndingatopa example yekuti dzedu dzemubhero dziya dzinenge dzabvaruka tadzipfeka pamba ndo dzaaizotorerwa opiwa, handizivi kuti ndianaimupa hembe, but zvainzwisa tsitsi zvisingatoiti. I don't want to lie, vasikana vaive havasi kunyepa. Ini kana paine munhu akakurira kuhaifiridza ari kunzwa ndichitaura zvandiri kutaura, abva atondiziva kuti pamba pedu ndeapa, kumba kwana mutukudzi ndeuku. We saw these things happening, but we didn't know kuti why is it happening, or chii chiri kuitika, because taingofunga kuti vana tete vanogara pamba pamutukudzi.
Right. Thank you very much, Ru, for shedding light about. Thank you very much. Guys, you now agree with me kuti ngatitukura ive Rombeka. Muri kuzvinzwa riti kumba kwavabereki vake kwaigara mwana wake Seubeltoro anga asingatsiki ko mwana achipfeka madhende achifamba ari ega kuti aigona ngopfuura neposiya kuti ndikusiya mari yakati udzokera woenda anga ari Rombetuku. I'm repeating on that one. My right now right ne ndatoyonayo ndichida kutotaurawo zvandanzwa nemaclose sosi kandabva ndatopererwa. You know, isusu like kukura zvaitaura uyo musikana uyo kuti taizonzwai. You remember my brother akafa musi wa5 April. Ainzwa aro nastepmother vangu inini achizorwa majarini. Baba kana vauya zvanzi atya uyu. But vakakura vachiita mezi vachidii. And then pakazofa hanzvadzi yangu imwe last year yekutanga tanditi tese panhamo, not knowing kuti chii chaakapuwa futi panhamo ipapo nenyaya yekutaurisa kuti amai ava vari kutiitira utsinye, amai ava vari kuitira utsinye, akabva apfudzwa. Handisi muri kuona. Saka advice yandiri kupa zvangu kune vasikana ava, kana vada kunyatsorwa kanga vatonyatsorwa chaizvezvo vakakwinya, kwete kungorwa zvekuda kungotaura pasocial media. Because imwe sosi yandanzwa inini zvanzi vanoda kutoti tuku afukunurwe. Yes. Kuti afukunurwe because hanzi statement yakataura kuti takatozonzwa baba kuti vafa. Last like 2 weeks ago vanga vataurirana kunzi pane vada kuita zvinhu zvavo mutrust and then all of a sudden nongonzwa kunzi vafa. Saka pari kunzi pakaitwa chii? Hameno kuti pakaitwei. Izvo zvodanzwa. Yes. Izvo zvodanzwa not kuti pasocial media but pane munhu vakaviga hanzvadzi yangu because pakaitika pane zvakaitika pahanzvadzi yangu saka we were just catching up. Anotosenza ikokoko. Saka ndiyanga achitotaura nyaya iyeyo iri kutotaurwa kumaofisi kwedu uku kuti vari kuda kutofukunura kutoti but anyway vanogona kufukunura havo kufukunura vakamira sanani kana hama dzisina kuti ngapafukunyurwe munhu ndidzo hama dzacho but vanongodai ndazvinzwa nhasi izvo zvinogona kusataurika but kumaofisi kune vanhu vanoviga vakaviga zviri kutonzwarwo because pari kunzi statement yakataura musikana kuti takatozoudzwa pasocial media then zvonzi pane will pozonzi paida kuiswa zvinhu mutrust. Saka pane kuiswa zvinhu mutrust will yakanzi hapana vayazowanikwa pozonzi vafa ava havana kuudzwa. Saka ipa mukaita message zacho 1+1+2+2 to make 6 chino vakapfukundira naive merevamwe vachawanika hamuchina chinhu zvemuya ndikatichero vari vakapfukunura vanoti vaende hamuchina chinhu vanopfukunyurei chavachapfukunyura hamuchina chinhu mangosataurawo ndikati kupfukunyura kwavari kuita zvine pane chavachawana here ipapo even foul play yacho because forensic kana kubatwe postmortem zvagarisa. Why don't they fight for estate yababa wavo yochinjwa nezvekuti hanzi inonzi will and then pozoshaikwa will ndozvavangatofaita not zvekuexima body. Ndo zvandatoengowo zvangu ndatozvinzwa ndanatozvikangana kuti ndatombozvitaura ndikati okay ndozvavari kuita ndinokonanga zvinhu isusu totaura pasocial media ka but they are close people vamwe vanhu vanenge vari zvatisingazive isusu but zvinhu izvi hazvina kuuya just because ndabvunza nezvamutukudza we were just talking discussing about imwe brother yangu yakafa yekuti pavaida kumuviga mhuri tansina kubvumirana and then zvazoenda kusocial media zvazoenda kumanewspaper and stuff ndikatoti but dai vakadaro vaigona kuita sei kuzofukunura munhu zvikanzi wabva watondifungisisa zvekwamutukudzi ndo zvavari kuda kutoita. Saka ngaichimirire tione kuti chadii kana achida vanongodaro seiko. Saka izvi zvemafamilies guys kune vamwe vanhu vane utsinye and it's true ende tese tiri kungorarama even tiri vakadzi vakuru hanzvadzi yangu takatonzi kumbirai stepmother kuti achemerwe ipapo. So it's something that is happening but vanhu hatizvioni because vanhu vanenge vachingosmaila kufacebook. Saka I think
ameno kuti but chituna chero vakachizomora zvavo hapana chava chawana vari kutongowaste time nemari. Ngatigoona pamwe pacho pane zvichaitika regaitione handisina kaudza kupublic saka cheke chimbogonawo papublic kufungo kwacho kuti vawane saka ndo zvandangoti ndingoningino zvangu ndasingatomboziva kuti mukutaura nyaya amai raisi zvamatovhara sanangano nenhau yamauya naye aiwa ndatozvinzwa ndatozozvifunga ndatojoina izvozvi kuti pane munhu wandambotaura naye achitaura neizvozvi kuti hanzi vada kuexima bhodhi ndikati okay vandangoteera asi ndichadzokera futi ndononzwa ndokuudzai kuti zvakamira sei maikako makadi muchekuri sei kurit ko muchasvika rini kokubelfast ndichasvika manje ndikaenda kana muita function mundudzi ndouya mouya kamuti kunorowo nhau dziri kuno as well tinouya tidzione dzekwedzi. Alright, sisineli inini pandakateerera nyaya ka pane pamwe pandisina pandoda kuti pane pandoda kuti tibatsirane tiri panapa. Sandra ndiye mukuru handiti aitaura. Alright, akataura kuti iye aigara nababa vake namai nini handiti, but pa akanzwa nemahunga kuti kuri kuvakwa imba, right. Number one, zvinongoratidza kuti mwana aisarudzwa ka, according to what she was saying, handiti. Then vataura kuti akazongoona imba yaempty, kuratidza kuti baba vaizviziva kuti tiri kutamba, mwana aigara nababa wake. Saka why, inini mubvunzo wangu ndewekuti kana iwe waigara nevana vemukadzi, because mukadzi uyu ari kunzi, if I understand very well, pari kunzi pane mwana wemukadzi asiri watuku aigara ipapo futi. Good. Nevana vatuku too. Plus vamai avo as well. Right. Saka iwewe munhu kana uchigara nevana vako sababa pamunotama paipai, why tukasina kubvunza kuti where is my other child? That's what I was saying. Hatisi kuda kuti tibvunze mai vanga vasipo, tikuda kuti munhu ane responsibility yevana zvekuti mai vanga vari kupi zvotozouya later, but we want to understand kuti the person who had responsibility nevana akati kudii. What did the father say kuti vana vangu vese havana kukwana pamba panapa? Kana uri baba vane principles, even though wakarora mukadzi wechitu, unotobvunza kuti ko 1 day 2 days 3 days, then mwana ozofona through somebody amupa number akatoti usatauri. Guys, even Tugu knew these things, guys. Yes, right. He was even part of it. Saka kana anga ari part of it ka inina hangu ka, I'll just say this tisingade kuneberana. Maybe Tuku did something chinozikanwa na Daisy chekuti he didn't so he continued in the relationship even though pasina love yemachokwadi, he was only doing it kuti saka ndodini ndogonongofumurwa panapa. So he is a big artist as well. Remember, he was an international artist, not just the basic artist, an international. Saka kana munhu une ma secrets, mune zvinhu zvamakaita bury together namai nini, hauna mabudiro aunopaita. You know our Africans, the way how we deal with things, haupabudi because unonzi musakanganwe kana uye zvinotodeportiza everything, zvinotoruna zvese zvawakagara from day one. It will destroy everything. And the other thing is vana, yes, they were staying with the father, but you can tell kuti bondi yevana yaida baba vavo, but baba is a doubt. You can't let your kids being treated like that. Because even patebo sisimeli makagara muchidya, how come? Of course the father was not always there, we understand that, but are you telling me kuti kana baba vacho varipo zvinhu izvozvo kana zvaitika, why he was not asking kuti where is my children, tigare tese patebo, we can eat together?
he was asking, where is my children? Tigare tese pa table. We can eat. So ipapo pane munhu apinda neeko. Ngati busy ane noise ane maeko. Foni yake iri kuita eko saka indikataura iri kubva yataura. Saka ipapo sisimeni ndopandotaura kuti abuse kutaura chokwadi iriko. Inini chandinotaura so that ndisire vamwe vanhu vauye vataure. Guys ngatibatsiranei mudzimba kuti if anything happens tinotaura. Nditori neimwe story yakatoitika yekutoti mwana akarepwa, but mwana uyu arepwa, she can't tell the mother because the mother always say kuti that's not true. You want to destroy me nemhuri yangu. But that's wrong. Kana mwana ataura hatisi kuti ibva wamhanya kunoblame those people. No, just sit down nemwana wobvunza wotsvaga a way how to speak to the people vari kunzi vacho ndo vaitwa izvozvo muchifind the truth. Maona kuti panapa 1212 monoripota kumapurisa kuti isusu hatichaigoni nyaya yacho ngaichienda kuthe law, because nyaya yekuda kuti unotrusta one side oregedza kutrusta side ndo reason iri kuita kuti vana vedu vazoabuswa vasingataure because of our culture. Inoramba because inenge yakuti uchandivengesa nehama, uchandivengesa naningi, uchazondidai. A lot has been happening kuZimbabwe kuti mwana anonyimwa chikafu so mwana anokuisirwa food pasi. Takakura tichizviona isusu sisimeli unoisirwa food pasi. So ngatingobatsiranai kuti if you see any abuse, let's raise the banner. If you see anything chiri suspecting, let's raise the banner, because some kids will not be able to say it. But isusu pachedu ngatibatsiranei. Thank you so much. Thank you very much, Nosa. Thank you for your points. Thank you very much. Hello, Kola. Sisimeli Murisei. Murisei. Ndiri bosha. Inini handina chandiri kuona kuno kwahope ndiri kuoneka ikoko uye ndichinzwika zvakanaka. Okay. All right. Sisimeli munoona nyaya yekwaMutukudzi iyi kai. I think inyaya yekungoti isusu takangonzwa pamusoro, but there is more to it. Ndochokwadi chocho, there is more to it, and there is something that is very deep. Chekuti these girls did not say it out. Havana kukwanisa kuzvitaura pa-air, maybe because vaiprotecta pamwe mai vavo, baba vavo, and the rest of people vanomakwana not even mazita vaichika kutaura, which means kuti this is a very serious issue. But then on another angle, ndinoda kuti ndibelieve like zvaitaurwa naSandra zvaizvizva zvekuti she was facing all that she was facing, but then she could not tell the mother. Kana kuti haminoti hana kuvaudza rana kuti akavaudza. But pane cases akadaro, like inini for example, I remember kuti mama vangu vaigara kumusha, dedi vachigara kuHarare, and then I had to go kunogara kuHarare nadedi. Tichigara nadedi kuHarare vakatanga kuita girlfriend yavo yakazoita mukadzi wavo. Handiti vaita girlfriend yavo, I had to hear nemakuhwa vanhu vachindifonera kuti ndozvaitika. And then baba vangu inini vaisimboenda kumusha, because kumusha kwedu nekuHarare panga pari padhuze, so vaitravela every day. And then vapata matime ekuti vainyepera mama kuti no ndiri pa-night shift and so on. So dedi vakatanga kuuya kwandiri inini vachindiudza kuti mama vako ihure, vari kudanana nanhingi, vari kudai. And then inini I was in my early teenage, I think 16 years, because ndakakasira kutanga kuenda basi nangoti ndichipedza kunyora form 4 pandatotanga kushanda. Saka ndindiruma 16 17 years somewhere there. Anti mukona. Then dedi zvavakazoita nemukadzi uya uya vakazotorana vakagara vese. But what he tried to do was to poison us from mama, against mama. Anti murukona. Vaida kuti poison isusu, mama venyu vanohura, mama venyu vakazodai, mama venyu havandibate zvakanaka, mama venyu vanonditreata like this. And then vakatosvika papoint yekuti vaiudza hama dzavo dzese zvokuti mama vakashayiwa any backup. Ini ndiri kuHarare kuti ndiudze mama chivanhu chedu ndainzwa vanhu vachiti hey mama havaudzwe izvozvo chichichi ndakambobvunzwa vanhu vakuru. And then I had to suffer in silence. To the point yekuti Sisimeli baba vangu inini ndaishanda navo vanga vaine kabusiness kavo kadiki diki. Dedi vangu bva vangoya ndobva vandidzinga, vakandidzinga ivo mbuni vakati
chaitsi kuti ushande panapa handichisina mari yekukubhadhara and it did not give me anything. Ndakaita zvokufamba ndichikumbira mafriends kokugara. So my point ndekuti alright, ndagara nemafriends kusvikira ndatozotsvaga my way to South Africa. Handiti mama havasi kuziva zvese zviri kuitika izvi, vari kumusha havasi kutozviziva kuti dhedhi vane mumwe mukadzi kunoku kuHarare. Hanti muri kuona? So varume vedu ava, yes, pane kesi yekudyiswa handizvirambi, but kune varume vekuti akanakirwa negirlfriend ka anokanganwa mhuri zvokuti mese munofungidzira kuti munhu akadyiswa mukavenga girlfriend munosvika paku because imagine kuti mainini vaizondichengeta sei inini baba vangu varivo vatanga kundidzinga. Mainini vaizogara neni sei vachitibata zvakanaka, baba vangu varivo vatanga kuti sabotage. Because sometimes mukadzi anouya uyu, yes, of course vakadzi vanofana kusvika vachibatanidza musha and so on, but remember kuti mai vanenge vari vapenyu, saka anenge akutongorwawo shanje dzakewo dzaanenge achitorwawo dzekuda kuti murume ade iye. But baba vakadzimara varakidza kuti ivo havana basa nevana vavo, it's so hard for stepmother kuti vadechi vagozoda vana vemurume. It all starts nemurume, it all starts nemurume. So vana baba vedu vazhinji vachionaka nevarume vedu ava marombe mufunge. Vamwe vacho hapana kana mushonga yavanombopiwa, vamwe vacho hapana. True. Baba vangu vakazofa inini. Do you know kuti dad vangu sisimeli chatakakwanisa kuinherita chi inini ndingori negemenzi rawo randakatotora by force ndikada ndoda kuitisa maskiti. Gemenzi roro takatoritora by force because vanga kuenda kupostori. Vakatadza vakasvika pakufa chitadza kuti batanidza isusu nemukadzi mudiki nevana vemukadzi mudiki. Vakatadza kuti batanidza. So pandakanzwa naSoma vachitaura I could relate. And remember mama vangu vanga vari kumusha uko havana zvekuti nyaya dzizhinji vakazotozidzi isusu inini seni hangu personally nyaya dzizhinji ndakatozovaudza years later pandakadzingwa vanotombozviziva kuti ndadzingwa vakazongonzwa ndakuti ndakuSouth Africa ko zvakafamba sei. No, ndakangowanawo a way out. Ndatozodzokera after some years ndo pandakazoudza kuti no mama pandakaenda kuSouth Africa ndadzingwa nadhedhi. Pepe pakadai so girlfriend yadhedhi yaiuya vakutoshamitsika kuti ndaitoiziva kuti dhedhi vanga negirlfriend, you know, all those things. Saka pane zvimwe zvinhu zvokuti vana vanowana courage yekutaura, kozoita zvimwe zvinhu zvokuti mwana, especially mwana ane 17 years. And remember back then kune zvimwe zvinhu zvokuti munonzi mai havaudziwe, vasiyana nevana vemazuva anaya vekuti they are open up. Angakwanisa kungodza kuti mama ndane boyfriend yangu, mama ndanzwai, mama ndaitwa so. But how many people vari kurepwa? Tingangoti hey Melody, where was Melody? Hey Melody what. But iye Sandra pache zvake anogona kunge akangoona zvakamuomera kuti audze mai vake what was going on. And especially the mom didn't even bother to watase mwana. We are talking of a 17-year-old wangu. 17. Vaiko zvino tikataura chokwadi vaiko zvino vana vaiko zvino vatongwara chaiko kutongwara. Time yachona iyoyo ma 17 years old patime yake yaka ndo mazera edu ayaka anga asina kutongwara zvekudaro. Vana mai vaitoticheka each and every time. Guys ngatitaure chokwadi zvachiri. Amen. Pamwe ndina hangu inini hangu munoona tichi on my case mama wangu anitanga ari kumusha. She had no phone. Ini ndaitove ndiri kuHarare. Ndo madheza ekuti ma cell phones ainetsa, ekuti cell phone inenge iri here and there. Saka and the distance as well. Anti muri kuona yekuti ungokwira uchienda bhazi kumusha and so on. I could not go kumusha. Taenda kumusha pama holidays here and there. Taenda kumusha pama holidays here and there. Anditi. And then unotarisa futi utoona kuti pamwe mai vako vatori frustrated already because 17 years zika dzinenge dzakutoshanda ukutoona kuti mai vako pamwe naivo senini mai vangu ka waitoona kuti vane zvakawanda zviri kuvanetsa. Saka waifunga kuti uswero chinoodza kuti ndadzingwa dhedhi vane girlfriend dhedhi vadai. Saka I just say hangu kana pene varume vari panapa varume ndo vanofanira kuisa, they must put their house in order. Girlfriend hativarambidze kuita kuroora vakadzi vechitu, hativarambidze kutiramba vachiroora vamwe vakadzi, but kana wadaro make sure you put your house in order. Batanidza vana vako,
girlfriend yako kana mukadzi wako ari kuuya kumashure uko ngaazive kuti iwewe nevana vako munodanana chaizvo, unoda vana vako more than anything. And nyora will, just nyora will. Gara wangogadzirisa kana une mukadzi mukuru, gara wangova pamaproperties. Ini baba vangu gemenzi sisimele dai maimboona mamwe mavideos andoita music ndakapfeka gemenzi ndoregara ndakakwanisa kuinherita pamaproperties aded vangu. Mainini havana chimwe chinhu chavakabuditsa, chavakangobuditsa hembe. That's all. Sisi vangu vakangotorawo t-shirt, mumwewo sister yangu ikatorawo t-shirt. Ndozvinhu zvega zvatikakwanisa kuenda nazvo pazvinhu zvababa vedu, but takataura kuti we are not going to ask. Hatina kubvunza, hatina kurwa navo kana kuti chii, but tinoziva kuti dedhi vanga vaine zvinhu. Of course. Ende kuti uchizvitaura vanhu vanenge vakukuti muri kungoda zvinhu zvababa venyu, makura shandai zvenyu, but vedu hakuna munhu asingade property yababa vake. Munhu wese anenge achitoda kutoti ichi ndechangu chandakapiwa nadedhi vangu, ichi changu. We all need to embrace zvinhu zvevabereki vedu. Chero zvikanzi ndine 20 ameno ndiri the richest woman in the world, I will also need something chandinobata ndigoti changa chiri chababa vangu. And I think every child needs that. Okay. No, thank you very much Kola nemono wenyu maita basa. Thank you very much Kola. Maita basa hako tino. Right guys, nyaya iri kunetsa kunzungu nekunyimu. Yakaoma nyaya iyi yakaoma, asi chandoda kukudza Desi ndikati gare gare ndobva nangoti Desi aiwa unokwira hako rusero, toti gare gare ndoti aiwa Desi unokwira hako mutsvairo bhuru mutsvairo, haiwa unokwira masikati machena. Asi varume vari pano ana Bamingtonde ava, put your houses in order before musati maenda, because Tuku was the problem. Ndiye angari the problematic chaiyo, ndiye angari bora ngoma chairo rombe rekupedzisira to the rombest. Akasiya zvese izvi asina kuzvigadzirisa, asina kuti akwanise kumira. Melody mai vevana naTuku vakaleta vana vavo down for the reasons that we don't know. Bere rake anaro anonyatsa kukwira chairo masikati machena achiti kiti achiinda ani mazvoda. Right, paita chiclip chandatumigwa panapa na someone else. Chiclip ichi ndi Daisy hanzi akambotsa ndakudza ngati mukadzi andoonekwa Tegan Foster ani ndambokudza kuti andoonekwa akasenda hanzi pane paakataura apa, ikataura muzona stare munhu andipa hanzi achitaura kuti I wanted to shoot Tuku, I had a firearm, I don't like people who twist me and lie to me. Ndi Daisy yakambodzingirira Tuku nefuti achida kumushuta. He drove me into a corner. When Sam died, that is when I wanted to do it, shooting Tuku. As the incident unfolded, Tuku, fearing for his life, bolted from his home as Daisy advanced and only returning. Hameno zvirikungonyorwa kubudawo muchiclip chandapuwa ichi kuti Daisy wakadombodzingirira Tuku nefuti achida kumudhura achiti ndakanga ndareverwa nhema, wandirevera nhema. Ndikutaura zvinhu zvandapuwa guys, handitotaura zvinhu izvi ichi chandatumigwa apa. Hanzi anga amitisa a live child turned up, andi muri kuzwisisa. Hanzi akanga amitisa akamumanyisa nefuti, Tuku akamanya akaita zvokukwira Bolt, zvokunokwira chitaxi achida kudhugwa, akabuda iri matauriro aanenge achita mukadzi wake. Ndanyatsokuona kuti munhu akapera sei guys. Ndaichita mamainterview yake ese, munyatsoona the way anotaura nayo, atori gandanga. Hanzi I remember this article, handi muri kuona atori gandanga riya. But ugandanga wake wakatoipa nekuti uganda wake ucharohwa. Iko zvino akafamba mustreet anorohwa, akafamba mustreet anotorohwa. Iko zvino acharohwa nevanhu. Nyaya iyo yana Somai acharohwa. But iye Mutukudzi akasiyira vana vake nhamo. Kwauri koko Mutukudzi tinongoti aiwa dei wagona kugadzirisa zvinhu neimwe nzira, kana kuchikwai vakafa vanoona chiri chokwadi. Ndosaka chiti vakafa vaoni guys, ndezvekunyeba zvetwa detonamata kune vanhu vakafa heti kuzodini, ndezvekunyeba vaya vari kutotamburawo vakafa kuva kuti mhosva dzavo dzotovapisa vakamirira kunotongoko. Nokuti dei aiona Tuku raitina honde seripo iyi, angadei zvaitomuka nhasi cheche yakatora Daisy akamukanda panze pemba akaisa vana mumba. Handi zvinoitika here rocket science idzodzo? Hanimona kana kutoti ari kumusoro kokugadzisa zvinhu kutotara naDaisy, nasi kuti Daisy kunudza kudedza vana ava kugadzisa zvinhu nevana vangu. Nhasi kaderewa kuchinzi kune meeting, asi kuti wafa watoinda, watofa, hakuchina chachaziva, chango chibhodhi chidhumbu chotongodliwawo nemakonye, handi mazviona. So pakaipa ipapo guys, asi iyi kwakatoenda guys.
akatoenda vana ava vakura vakutongotaurawo zvavo kunatira stori yezviri kuitika mumba mavo, but kune vachiri kurarama mazviri izvo zvevapenyu varipo right now, vari panyika yevapenyu, vana baba vekuti zvinhu zviri in shambles right now. Gadzisai nyaya dzenyu. Vana mai vekuti makachuza varume kudarika vana venyu. A whole mother, unoona mai vakuru vachisarudza mwana wavo munhurume ane gumbo rechitatu. Kuda iro gumbo riya repakati riya ndo ravanenge vachingoda kuramba vana vake, kuramba vana vake, kusiya vana vake kudai, so achiprefer kuna nemurume. Hamuna mbona tichaga vana mai panapa kuti ningi uya ari kutsvagwa, ningi ari kutsvagwa, kwanzi vana uya kwasiya vana. Akakoshesa murume kukoshesa gumbo repakati riya riya, achisiyira kukoshesa vana vake. Vakadzi avo muri kuzviita, vakadzi vari kuzviita nhasi cheko kuti anoda murume boyfriend stereki kudarika vana vake vakazvara. Saka zviriko, gadzirisai musati mainda. Kwadzi ita voice note utumire mufundisi, ita voice note utumire mumwe munhu achengete voice note kuti guys, chinosikamwa chamangwana chisikamwi, my tomorrow is not guaranteed. Pakanzi paitika chaitika zvinhu zvangu zvakamira zvakadai, chero poto iyoyo siya wagadzirisa, nokuti hama dzako tsiya yawo dzichida kutora mapoto iwayo kutorera vana vako, vana vako usara usina pekubikira. Hello kola, kola, hello Sibo, hello Sibo, Sibo, right? Pamba bude pachiti kwanzi munai vana ava vanoda chii, handi vanongoda kungowana sadza chete, vowana school fees. Unotongotoona kuti munhu wepane era guys. Saka vana havadi kuenda kumaholiday kwauri kuenda nevako. Saka vana havasi kuda vakangowana sadza chete, saka vadi kudlawo ice cream nepizza sezvikuita vako. Ndopo statement iri rakataura ndinotonedzera kuti mai ava vari kutogadha, vanogadha dzvinyu masikati, vanokwira dzvinyu masikati yavo, vanokwira dzvinyu. Unotoona but anyway, ameno church Methodist, church Norton, please imboitaiwo hamusi kuda kuti tizotega chechi yenyu chidini. Do the right thing pastor. Ibasa renyu iri, ibasa renyu. Zita ranga rakapiwa mbwa iroro romire rokunzi Kwanaika raitoudzikwa vana. Imbwa yakatumidzwa kunzi Kwanai yaka yaitoudzwa vana ava kuti Kwanai pano ndepangu. Handiti kuti vanhu vakudhara vaitumidza mazita depending nesituation. Kunzi muchaneta chete, muchandidi, muchamama, ndovanga ari mazita avo. Kutonzi Kwanai, vana ava ndovaitoudzwa kunzi Kwanai panapa ndepangu. Kwanai vaitoudziwa. Saka vana mai regai kunyanya kunegwa nembolo postereki kudarika vana venyu. Munhu ngafambe nevana vake, gombatira nevana, kupinda mugomba navo, pindai mugomba navo vana venyu, indai mumukuku imomo nevana venyu. Kune zvotinosiya mwana wako ari uko kuti kwanzi yaifuna baba wake eichiona baba wako oda mabora ngoma guys. 99% yemadzibaba mabora ngoma, 99% marombe ana baba. Ndipaipa ndozogara ndichitaura panapa ndichiti mai ndo musoro wemba, baba vanosapota. Zvakachinja mazvozvioneraka. Maiseka miti sireni hazvisiri zvokunonzi mai musoro, ndikati nema, mai ndo musoro wemba, baba ndo uro, kwete kuti baba ndo musoro wemba. Hakuna chinhu baba ati izvozvi dhishitauro rinosvika pakuita chikorobho kudai, vanga zvaona dhishitauro rine mambebve kana zvinoonekwa namai. Izvi vakazvione. Ukasadova yeuchidza kuti naivediwe magetsi anobhadhagwa, anongovhagwa vachitoti ndakanga mwaini. Saka mai ndio vanenge vachitoziva kuti kuda kubhadhagwa chikati, kuda kubhadhagwa chikati, izvo zvimwe ana jusi, vanoda kuenda kuchikoro pada. Saka mai ndio musoro wemba. Vana baba, sit down and shut up. Vana baba, sit down and shut up. Ipai vana mai makadhi ekubhengi, ipai vana mai mari yese, mopuwa yenyu allowance, monthly allowance, mai voronga. But guys, ngachive chidzidzo ichi. Kana muri pana step mamuwo vane kamweya kakangodai kakadheza aka guys, it's never too late guys. Ingori sadza guys, sadza chite school fees, you know, just that haungambogwadziwi guys. Ila hauna kunzipisa munhu mapamba guys, munhu zvinoita kuti late egg andimaona. Saka it's never too late guys. Vatasai vana ava, vana chavanoziva, musagwe hondo dzamusingazivi nevana. Atoriwo zvake innocent kunzvingirwa chivi chemunhu chemwana. Mwana ari innocent ka? Chero Bhaibheri rinoti regai vana vadiki vauye kwandiri nokuti ngiro dzapana chavanoziva. Kunotengerwa mhosva dzevana. Hazvidi kudaro guys, hazvidi kudaro, hazvidi kudaro guys. Inda kwenda. It has been nice hanging with you guys. Totara mangwana. Handitika
yainorwadza regai tigora ini ndimamine namba dzake maya vade mambo ndavafonera ndimamine namba dzadhesi mandipa ndanyatsa kuvafonera tipa live kuti nemama tipewoka chii chiri kuitika ko imimi taivabvumburudza nemubvunzo jesu ushu ndikadziwana namba dzake tinomufonera guys. Saka guys moswera morara zvakanaka tobatsana mangwana ndini ndiripo tiri kuuya futi nenyaya tichingoenda takadaro handika tiri kuuya futi nenyaya tichifamba takadaro handika guys. Hi sis. Sis Mary, how are you doing? I'm good, and how are you? I'm happy you're back in the Queensland. I can see you're already looking white over there. Oh, one day, sis. Are you away your own life? No. I'm not on live. I'm finished on live. No, you are on live. Okay, let me drop you. I'll call you back. Okay. Right. And thank God my stepmom was there. Zviri pamwe kune na stepmother anenge ari maangel and then ona mai vako varivo futi vanotogata bere. Mai vako nyakuzvara voita ivo vanogata bere chairo. Asi stepmother voita angel. Zviriko futi. Andimaona. Saka ngatibatane mangwana guys handika tichiendera mberi ndinokutaura ma lessons aya. Ma lessons chaiwo ma lessons paupenyu kuti vanhu ngavazive kuti ma lessons. Andimaona. So guys ndokubata bisakana kutenga sipo handika turmeric soap kune vaya vanetsekana nemapundu handika kumeso vane mapundu vane ma black spots emapimples aya andimaona iyo iyi turmeric soap iyi handika otobva takupa neserum yachona yeturmeric handika unyatsa kushandisa kumusoro kucheni takupinda mumwinda kuno kuuk skin dzakuda maoils idzi handika chero kazora cream yako more of oils handika kuti skin yako irambe ichinaka ichibwinya isingakreki isingadi. Saka guys ndinazvo zvese munondibata handika then I'll sort you out. Andini ndizvo guys mwava neusiku hwakanaka. Thank you all the star senders mwari wakuitira zvakanaka 3460 guys musati ndaitombokanga ndine mastars paro kangamwa chaiko andimaona. Thank you all star senders mwari wakuitira zvakanaka guys. God bless you mese tosangana zvakare mangwana handitika God bless you.